Hi guys, hi, good morning guys. How are you guys? Good morning guys. Say how are you this morning? Say guys. Time to gavamo share life guys. Time to gavamo share life. Time to gavamo share life guys. Time to gavamo share life. Yeah. It's time to take our mom to share life, guys. How are you guys? Hi Beverly, hi Speaker Mildred, how are you? AC, how are you? Should you say Gary, how are you? What do you say guys? Share the life and take others. Share the life and take others. Right. Share the life and take others. Share the life and take others. Share the life and take others. Right. Guys, when you say hands my time we are live we are teacher she must sleep over magona day tinga safari ma ayo teacher she must rudo munyaka ndino ku blocker my sister. I would block you snack and stress. I would just block you quietly. If you call me with that satanic name Meridongo, if you look at me, are you seeing Meridongo? I'll just block you, my sister, and I don't want to do that. Yeah, let's respect one another. You can't call me with a name that you know very much. And I don't want it. Please, let's respect one another. And just like I'm calling you with your name, call me with my name. Thank you very much. Right, guys. Say, guys. Say. I hope maskara shakanaka, guys. Ndauya pano. Those are the team mirira. Asi zvisnei tiri vangani haisi kundipa numbers guys. Tiri vangani haisi kundipa numbers. Tiri vangani haisi kundipa numbers. Tiri vangani ndokumbira delete comment yako or I'll delete it for you and the comment bot. And you and the comment bot. Right. So guys, tauya pano tikufamba nenyaya. Haisiriyo nyaya ndakandauya na. Yes Roy ndiribo, how are you so far? Haisiriyo nyaya ndasakana zvinoreva kuti nhasi ndichaswera nemi kapanapa. Ndichaswera nemi anditika
tikati taure guys muchitsauka tiri 287 right itai guys tisvike pa 350 tikati taure muchisawo masters hanzaroti abia akadzi auya ne vamaidza mukadzi uende uchipatara pandau yakwamuri kuti Josimeli mwana anoda ruoko rwenyu mabata ndobva mati mune chipo but maramba I feel mune chipo chekuporesa ukatidaro ndorowa nehana Pamela ndorowa nehana so many times ichizvinzwa izvozvo from people but ndinorowa nehana I don't calling you yakaoma it's a very difficult calling saka anyway chazopinda kunyaya dzo because ndine mam audios andichazoplay after nyaya iyi kana ikapera topinda munyaya yatiri kuda dzedu dzimwe dzanasi dzakawanda nyaya dziri panapa andika dzaruda titaura zitavangani 345 is it true right SCM saka guys tichipinda munyaya tichifamba nenyaya iyi nhasi anditika ndichatnda pane vanhu vanoda kuti point out ndichipoinda out asi ndisati ndapoinda out tichinda takadaro nekuunza muenzi wedu musara nhasi pano anditika tine nyaya yakanaka yandoda kuti nditange kuudzai panapa ndoda kuzivisa zvikuru sei vagari vemuuk anditika ndova ndikuda kuti ndizivise vagari vemuuk ndiri kuda kuti ndizivise imini anditika pane Christmas party iri kuitwa guys and this is for a good cause because iri kuraise mafunds. It's a charity organization iri kuraise mafunds for vulnerable women vakadzi vari mumabusive what nevana vari kustruggle nekutsokola nekudididi anditika saka anyway guys matickets aya ndichaposta zvakare flyer anditika function ichange iriko kubva na 16:30 kusvikira na 23:30 musi wokunakirwa kwawo nokuti munenge manyanya kupinda muchando zvisingaiti guys anditika saka iri day ndore kuti chi vanhu vese vawanikwe vari panzvimbo anditi saka function iyi iriko musi wa 13 December guys 13 December antika DJ Mel will be our DJ for the day and so guys vanhu vari ku UK my tickets right now are pa special it's here Black Friday my tickets are on special for Black Friday so ukatenga ticket rako izvozvi antika ku VIP rinenge cha 90 pounds ukatenga ordinary rinenge cha 85 pounds saka ndo time kuti utenge because after Black Friday rinobva rakwira ticket roenda ku original price saka guys tinoneta izvona yasvika nguva yavari kuAfrica yasvika nguva yekuti muchenge muchitona pamalive takapfeka mabhijama every time nokuti andina kuno muchitonhora saka ndikangogeza ndikopfeka mabhijama angu kokuinda hapana chokupfeka ndinongopfeka mabhijama angu ndiri mumba kokuinda hapana nguva yekutonhora saka musi uyu ndomusatoda kuti tinombobudawo semadzimai hanimaona chimbonosanganawo tindauko out saka guys mukangoona ndichakanda zvakare flyer antika paposta munotengawo matickets guys antika tobva taenda varume zvakare muri kuinvited ikoko because it's a charity organization anditi inonzi black tie theme of the dressing is black tie mopfekawo zvakanaka guys black tie anditika tichitamba zvino handiti tapfeka mablack tie DJ Mel wacho achizotitambisa kudaro tinozotamba here nemadress akareba iwayo but anyway it's a red carpet event guys so food yako inenge iripo sezvinenge zviripo handei tinofara guys musi uyu team UK ngatisapotei vamwe vakadzi vari kuita zvinhu zvavo antika igostwa neanonzi Mai Musindo vari ku UK kunoko vanonzi Mai Musindo ndo vari kuhosta inonzi Sunrise Charity Organization antika ndo organization yavo Sunrise ngatindei tinoisa zuva paorganization yavo tosanganawo musi uyu pamwe January akunotonhora kuna anobuda ngatisangane team diaries ngatisangane iwo kamusi uyu musi wa 13 ikoko kunhingikiri kwai kunonzi ku manbokutsvaka kwai kunonzi kuti ku Essex ndizvo ku Essex guys ku Essex ndo kwatinosangana ikoko anditika right saka please guys team UK ndiri kutotembawo kuti muchenge muriko timbosangana timbona mwenye atizivani tinongosangana pamhepo ngatimbosangana ikoko timbosivana nekuonana anditika hanzi vedu ndakaisa mana tinegu alright izvo zvazvineneso right saka vari kuti vanotwa isimeni mukuglowa inini guys inguva yewinter I just use my oils hanimaona inguva yewinter handitombozvinetsi nekuzora chana kuti maoils kuti skin isakreke bozwa kutonhora isaite dehydration isakreke saka I just put my oils skin yacho inenge chingoriwo chi
inenge ichingori healthy yakadaro ndinozora maoils, and I'm selling those oils. I have the oils. If you want your oil, just order. Nemubhodhi anditobozvinetsi guys nekuzora mafuta anodi. I just apply my oils angu from kumeso kusvika kusvika ndingoinda. Saka vanoda maoils zvakare ekutenga ndinawo maoils. Mondibata kuWhatsApp ndokutengesera maoils enyu akachipa zvokuti motozora maoils enyu makainda hamuna problem, because skin inokanganisika zvichikwa ndine chando ichisusu vanhu vatema mafuta oga moisturizer yacho yaisi ainyatsokuzoita bo moisturizer ainyatsokuzobata zvakanaka paskin. Tenge chida maoils, right? Guys, hey Freddy, how are you? All right guys, saka nhasi tauya zvakare nenyaya yaVeko. Veko wadai kunetsa, Veko wakatiza izvozvi. As we speaking, no one knows Veko kuti ari kupi. Antika Veko takazvitaura takazvitora pakati kumnyaka kadzingwa kaitsigwebe panze. Iye anga achiri kuda kuramba achibhilivhisa vanhu, ende anoposta zvinhu zvakare achiti ndiri zvaiposta kumunyaka hasisiko. Antika confirmed, this is confirmed kumunyaka hasisiko. Team raka, hi Sitlomo Raymond, how are you? Yes, we are talking about Veko here. I'm sorry guys, now I don't know what to do, because we've got Tswana people from Botswana that are also victims of Veko who are here. So I'm forced whether to speak in Tswana or to speak in English to accommodate everyone. But Guaredu is quite, interesting in our mother language, in our vernacular language. So I don't know now what I'm gonna do. Thank you, speaker. I don't know what I'm gonna do, guys. But anyway, I'll just mix Shona and English so that people can understand. And if the Tswanas wants to ask some questions, I'll gladly answer them in Setswana, right? Or in English. And yes, Tina Veko ndiyo watauya naye pano. Yes. To my surprise, guys, what's surprising me, that Chika, I was posting the links Maswafura and Chikanda. Veko still has a WhatsApp group that has got Tswanas inside. That has got Zimbabweans inside. I'm so very much surprised, guys. But one thing that I've realized, these people are not on social media, are not on Facebook. So I've spoken to 2 people that are in that WhatsApp group. They don't even know about everything, about his scams and whatnot. They are not even aware of anything, So I'm now starting to believe that there are some people who doesn't really know the whistleblowing that we've been doing here on social media for the last 2 years. Because guys, Veko is a thief. Veko is a scam. Guys, a scammer. He goes around scamming people, guys. The Diamond Migration did not even send one person, not even one person to any country. This is whatever permits that you guys are holding, that you say you have, they are fake permits. We have spoken to Veko's agency, Nigerians who are in those countries that he claims to send you guys. Right now, I've seen him sending the admin or whatever, I don't know, sending messages in groups saying people who are going to Finland, who have applied for Finland, your permits are out. So you have to, guys, you have to pay the balance so that you can go to visas and whatnot. I'm holding your permits. Knowing very well, guys, Veko is unwanted and is nowhere to be found. Ano poster, but it's collection yake, but don't worry. Very soon, don't worry. Ano poster, very soon, Tichangeta Pika Pahari. Anti-border. So there is no Finland, guys, that you are going. There is no permits that are out for Finland. Guys, original permits. You have to know the Finland language before you go to Finland. Have you researched about Finland before you applied? Because I've seen about 7 or 8 people that were named, the names were saying, let me try to look for the names. Sorry, but today, I will try by all means to even point out those names so that we can save other people. To win the berry. Let me get them. If this person is your relative, please alert your relative. Alert your relatives, guys. Alert your relatives. If you've got a family member, a brother or sister or whoever, right, or a friend whom you heard talking about this Diamond Migration and saying that I've applied with Diamond Migration, I'm going to Finland and blah, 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 please help
a fellow sister or a fellow brother. There is no Finland that you can go, guys. Veko is just taking your money in the name of and doing the payments for you. After that, then you tell you, go and apply for a visa. Knowing fully well that they will not give you, the payments are even fake, guys. Right? So, before we even went further, to go further, let's go back to the, I would like very much to unblock one and block up Feko. Those who were bashing me that time, the very first time, not last year, the very first time I brought the messages and the people who were accusing Veko of stealing their money. And there was a voice note with Veko's voice, guys. And you guys, you said, no, it's a lie. I think by then he was using a name, Tafaz or something, I don't know. Masimba, Mukamurambira, guys. I would have loved to block him and I want to see their faces, Nas. I want to see their faces today. Makanga mchini tukamwenyu muripap. And then I'm going to post you. Trust me on this one. I am going to post you. This is my revenge time now. Makanga mchini I knew exactly what I was talking about. I brought brothers Veko. Ndikava record. Ndikakuti vanhu basa irwe. I record because the black brother yake. Anti murukunzwa. Incredible witness hombe. Ndaka record the brother. Ndishite munyeto ndkusati akuna budi. Like, you guys mukachu brush off. Antika, credible weekend. Mwana wakabuda chitaura tuwa machakati, you guys, you believe. Antika, munina wakabuda chitaura chakati, muno believer. Antika, why? Because very credible. And I got to say that. Ndakanga record, yes, it was without his consent, but ndaitya kuti ndite alert kwa muri, guys, kuti guys, zunisha kudeta ngecha kurova ine phone. There's nothing like going kunze. There's nothing like him a visa. Antika, that's why I recorded him. But what happened? My life started bashing me. You had the conference about me. What about these people that are crying right now? Couldn't cut stroke. As I'm talking right now, guys. Tim cut a stroke. Antika Murume Arkumuzanga to a Kamba Mariango, Katra Mariango, and to a double Kutsura, Antika Ukani Kuano, Koshi Grand, Antika, apparently Kokasigo, Maria with 3, Marissa amounting to 240 men, and Mona Mukadu right now, a stroke at Kuchipata. I was trying to stop this before it reached where it is right now. Before the shikapa. Ndai try kuti ndibatsire butire berengwa. Ndai try kuti ndiunze. Mukanditukira nevamwe mukatama live makaita party. Muchikwira guys mukaziva munanonzi mail chaichaiyeka. Amuseri mchinetsekana. Mukadzana nzimi ndipewo nyande kabakudza iwani pana patupuri yakaprove kuti ndeye kunyepa ndeipi ndakaichitra live pano ndeipi yandino yanchikunyaso kubaira live with the straight face kuti guys this year I know what I'm talking about ndeipi pakupesira it turns out makandituka andika mukanditukira mukatuka ndobva ndafunga kumasirevhini panyaya yemwana wayo kushaika uyo kutonzo makanditukirira Facebook yese but pakabuda tikususa report yekuyunikiri yekumaforensic yakabuda isichi ndiri blogger guys ndinogona kuti access zvimwe zvamunenge musina animaona ndinotsvaga investigate nyaya idzi nenzira dzangu dzamusingazivi dzasingadi kuti muzive nini animaona zvakafanana naVeko. And Veko nandine vanhu vanga vari paground, guys. I had people on the ground vaitsvaga Veko. Veko was investigated from SA. You still remember when I came here and told you, guys, Veko paper kugara South Africa hana. I had checked in the home office. And ndikakumbira contact yangu ndiko ndichekerawo munhu and even Smechere. There was no such a name. Set EP hako. Angasina. Ndikakuudzai kuti how can anokuitira isei? Mama people kuti muinde kunze guys. Iye munasina kana penalty kuti agara South Africa. How is that possible? But makanga mchindituka, mukanditukirira. Yakabuda isoro teka kwa mwana community society. Tatenda yakabuda wani every asinga is Indian. Who doesn't know but inga yakabuda go and Google about it. Iliko ku Google. I saw just a few wakati but mendisime wakambole watika batuka just a few. Kumadzimai shamwari or something or something. Just a few. But she said even tikamtuka. The rest kept quiet as if nothing happened. And more. So guys, and it's about problem yenye muruda kuita naro. You want to muruda kuzama kuita naro. Muruda kuzama kuita naro. No pa mune problem ipapo. Muruda kuzama kuita naro. Veko akakandigwa hembe panze is not
no longer kumunyaka. Why do you munakuta na rutura seva ndifo ari munhu wavheko ndakurasa munhu vanhu vavheko vheko haasi kumunyaka rent yakaramba hembe dzakaita zvokutokandwa panze munoda kuita nharo dzeko dzamunoda kuita right now tine lead. We've got a lead of where he is. Don't tell us kuti munyaka papindwi. Munyaka panopindwa ne police. Police has got access to go there. And if the police have been there, I know what I'm talking about. What are you saying? Because you know, Veko was investigated to SA. That was just a day to tower and the second day about you. The Kanamaka joining us. You got a Makati, Mukati, Komaya, which is Germany. The Kanamaka Janya. The Kanamaka Janya Panya Veko. Because I knew Veko to come investigate Vako SA guys native Rico ground. The single way, Primaka boys in the social media, but it's a shower social media. And Taito Jisiva. We knew exactly what was happening. Remember, Mamsaka Siguno Garafeko. You guys didn't know where Veko was staying. I can't put it up, Veko by Garantian. I can't scanner address, and that Pekutaka Paka Sunga Paya Veko. I can't it was a mistake. I can't scanner address. Then the guy wanted, where did they get the address? The guy wanted, I can't Kapulia, Kuapa address. Veko Tanga, Kauya, Vakanopata, Vaka Sunga Paya, the Kapa address, the address, but I'm upin never get it. Go with the police. Vakenda nema purisa handika ndina avo ini vakanopinda vakanobata Veko video yamakaona ya who akabudza address ya Veko pa social media ndiani we knew taiza zvese ndatodza mumwe munhu kumba shamwari yake inonzi Meteko. We have been invested ndatomuudza nhasi panga kutonifonera aripo pana chauya pano ndikati we trailed tatraila kumba kwake kwaMetiko izvozvi kune time kuchitrailiwa mba kwaMetiko tifunga tichiona he is not even there. Takamshaya kwamabridge ndatomuudza mabridge ndasikati kwakaita vhiki mba kwakuchitrailiwa iwe usingazvizi hapana ndinaudze mutaure maaddress awo ndigari kuira tsira benda kwavo but ndokuudzai ndine vanhu vanenge vari pamanikiri iwo kwaachitira zvinane basa zvandinoziva ndinokubloka handika Rumi Glem I'll just block you and you miss this life usata zvausingazii ndoziva zvanei ndichitaura inini ndirechiza zvanei ndichitaura inini handitika usada kundipusha kuenda kumuvenda kokubloka kuzaona kana basa ndipedza tongokubloka right ubva tongomisa nyaya handibona so guys nyaya iripo guys Veko right now is nowhere to be found but anyway nyaya ndayoenda kuti nezuro there was an incident that happened kwaJapraiser. There was an incident that happened kwaJapraiser, right? As we always used to see Metiko together with Veko, right? Metiko was there kwaJapraiser. And there's some people who were there. Because every show that is happening now, there are people. That's why you don't see Veko. Veko, guys, you don't know Veko. Veko will make you believe that he's bringing in artists in the country. He will go to the airport just to prove a point to you guys and take pictures with an artist. I think now that famous. Kana utinana Inisha. Kana Tapelo. Only to open security control artist so that you guys can believe kuti dia kunza vanhu kushowa moon. Angariko Veko. Dia ngariko kutaka bata kudara. Angasiko Veko. That's how the extent of what Veko can do. My shows, it doesn't matter. It's like my student guys. Veko was nowhere to be found. But anyway, I can't put advertise at the airport to Makazomona show. I mean, I start in dia unza. Inini, my friends, ake. Move a mind kuti yes, Murungu. Go. Veko to party right now. Veko to tambura. Iwe Fred imbomira nemakomenza ko imboni disturb imbomira Louisa Fred anewe arida kuipisa ati Fred yakona udana ndani mbatalisisa anmon musadaro guys as we have visitors in the house please let's use English now. So guys, what I'm trying to say is Veko is a scammer, professional scammer who can make you believe and go to extend so that you can believe him. Recently there was a show in SA, I think it's last month or so, when another artist was performing in Joburg. He was there at the airport and he posted a picture of that artist, yeah, but he didn't even go to the show. It was not even his show.
I spoke to one security who was there because I know the security. The security said, no, can I please go with you guys just to, to help you welcome this artist? And he posted. And you guys were like, wow, go Veko. Yes, go Veko. That's bossy Veko. Which boss? Which bossy? Veko, right now where he is, I don't even think that he's got any money for anything. First of all, Veko does not even have a car. Anyway, before I go there, I'm here. I was talking about the incident that happened last night at Jack Presser's show, right? Where certain people, the bouncers, these guys who are looking for Veko, saw Metiko and they quickly attacked Metiko. Only Metiko, under VIP. So when the Metiko's brother saw Metiko being held hostage in the corner, the brother came and wanted to intervene in the fight. Yeah. So these people, they didn't know that he was just intervening as per the brother. They started hitting Metiko's brother, saying, tell us where Veko is, lead us to where Veko is. So Metiko's phone was taken and they made him open the phone to see if there were any transaction done between him and Veko. Fortunately enough, there was nothing. And he had to explain himself. And why are we Englishing? We are Englishing today because we've got visitors from Botswana. Huh? We are Englishing, my sister. Hey. So guys, this is where we are today. The brother is injured and is going to the hospital, right? But I'm going to bring Metiko so that I told you the other time when I sent okay, let me start by taking these names. These names that I'm going to read now. These people. These names. These people. These people are the ones that are made to, that are being said. Guys, guys, these people are the people with the names that were put in the group to say, please finish off your balances because your payments for Finland are out. So I'm just gonna read their names, guys. I'm reading their names today so that if one of them is your relative or whatever, please alert them that there's no Finland. They must not pay any balance, any money to them, right? We have Moahi Jenjele. I would like to believe this one is a South African, is a Botswana person. Guys, it's Chona Janti Panel Botswana, guys. So to go to Rasa, to Rachina and I interrogate Petinai to the Funicular language. Name. So we've got Moahi Jenjele. Guys, if you know Moahi Jenjele from Botswana, please tell Moahi Jenjele not to pay the balance because there is no Finland. There is no permit. He is not going anywhere. He is giving money to a scammer. Right. Pamela Ndalema. Pamela Ndalema. If you are watching me or anybody knows the Pamela Ndalema, please tell Pamela Ndalema that there is no Finland. She's not going anywhere. She must not pay the balance. Faith Mapanda. This one is from Zimbabwe. Faith Mapanda. Please, Faith, you are not going anywhere. My sister. You are not going anywhere. Don't pay any balance. Gracious Chikono. We are not going to Mildred. I also don't can say Mildred. We don't can say Mildred. Don't send the request. Gracious Chikono. Glorious Chikono. Glorious Chikono. Please. Don't pay any money. Hanzi, you need no praise. Na praise Guvianga. I need my orange. I mean, you praise. Amanda Piri. Wamona kupi bimbai. Amanda Piri. Amanda Piri. Yes. Privilege Gumbo. God save us. Simno is makers that come block. And I ain't me my either. Simno is makers. I ain't even shekuti. Shekuti. Sana was on block. Asika na kanditi achandi me my tintinum unblock. Where she put she wana nyaya. Right. Amanda Piri. Privilege Gumbo. Privilege Gumbo. Hakuna kuchando kwa muno inja
privilege gumbo musabhadhara ane email address yakanzi dumoma what amene koko privilege gumbo iwe hapana kwamunoenda tariro chipo mukumba you are not going anywhere. Please do not pay any balance. Instead, go and report to the police so that you can join the queue. Right? Audrey, uyundusimona pano. Brian Nyamasoka. Huh? Brian bibi. Boo. Brian Nyamasoka. I always see this name here. Don't unblock. Okay, Barbara. All right. That's okay. I'm not going to do that. Okay. Brian Nyamasoka. You are not going anywhere. Hakuna kuchando kwa muri kuenda ku Finland. Finland. Munogona reach Finland, guys. Do you know how to speak in Finland? Because you need to be able to speak Finland language before you go there. Right. Fungai Mudzingwa, are you there? Fungai Mudzingwa, are you there? Fungai, please go and claim your money. You are not going anywhere. Nathaniel Banda, I don't know whether you are from Malawi, Zambia, or Zimbabwe, but you are not going anywhere, my brother. Rather stick to your hustle that you are doing now. Please do not fork out any money. I'm trying to save your asshole. Sisa Nube, please, Sisa, I know most Ndeweles to be very brilliant and clever. How did you fall for this scam? Sisa Nube, there is no Finland, my sister. Go and report to the police and join the queue. The last one is get to Manduona. Kuna kwa muri kuenda vasikana makabigwa mari na vheko izvozvi vheko wakatotiza hana kana pekugara vheko tikufungira kungoti pakati kana kuti chi asi handingazotauri kwati kufungira just because ari patrail yewe ari paradha yevanhu vakawanda saka ndikapa lead izvo zvanogona achitoona life kana kuti girlfriend yake achitoona life kana kuti hama yake imwe life enda nomudza kuti iwe shamwari vanhu vari kuziva saka zvaizvozvi handingatauri lead yedu asi kwamuri kuindiswa guys ndo pasina anditika saka tine vanhu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 people 12 people varikunzi ngavaunze mabalance. So 12 people mabalance atukutauraya kana ari ma 10k mabalance antika imari. Do the math now. If it's 10k balance, because mine is 40 something thousand, 20 something thousand. Can I ma 10k? We take more 120,000 per balance. Jungo is an estimation never 10,000. In again 120,000 balance. Papa nanda veringa. Aliposha keve obvious pan. Right. Saka gaiti mbounza my brother because uyu munhu guys ka kutara chokwadi makungorova ozvenyu munhu. Andika uyu munhu kutara chokwadi zvandakataura I'm still standing with my statement. Metiko tara chokwadi ka zvekuti aitovharwa munhu uyu. Zvekwa Mwari chaiko. Aivharwa na vheko. Achitoudzwa kunzi ndine mari dzangu, ndine zvakazodai zvangu, ndine mateksi angu, ndine chipa tiri gaiti mufonere auye. Tozoenda tichinda kumiti ndiripo pano tiri kufamba nenyaya. Hello Metiko ndanda zonka dzati ku live ndofa pano nakufondera kuti kune live ndawanga dzasara zve live izvo uchangodaira. Maswera sei tiri pa live panapa saka tiri kutaura nezva bhururu wako uyu vheko nezviri kuitika ndikaverenga nemazita evanhu vari kupindira kuti ari kuda mari kwavari mabalance eFinland kwatinoziva kuti hakuna Finland. Saka I was calling out their names so that vazive kuti vasabhadhare mabhingi akuna ende trail yokuti ari kufamba pabhadha tingatauri hedu. Saka iwewe ndiri kuziva kuti chakaitika nezuro. Can you please explain for Zimbabwe what really transpired yesterday kwaJapresa? Zviro takaenda kwaJapresa saka tatiri ku VVIP.
And then in ndakati ndichipinda, and then ndobva ndadamwa this other guy, this bounce akati achi ndiwe Metiko here, ndikati ndini, ndobva tondiradza nemapictures angu and stuff. Akati vanhu vari kuchema zisingaiti, vakabirwa mari here vanhu. Papa negroup ranga revanhu vari muScotland vari round about 40. So it's like pane passport nezita racho nepayment yemunhu uyo akabhadhara. Saka itotaura idoti inini pane one of hama yangu here akatengesa mota akabhadhara 45,000 here, and then kwai pano mumwe akatengesa mombe. Vakawanda elot vaitaura. Saka saenderedza mugroup vanhu vakawanda vachichema vachiti vari kuda mari dzavo chichichi. Saka ndikatoti inini wangu ini handitozivi nezvemapemiti and ini handizivi nezvediamond migration. Ndinozotozvitirawo vamwe wangu madhiri different asiri madhiri emapepa. Ndobva ati but wangu unofanirwa kuudza munhu wako mufesi wako auye azobhadhara vanhu. Ndikatoti ini handitombozivi nezvezvinhu izvi. I think muri kutotaura nyaya muri kutotaura the wrong person. Bosi handitombozivi kuti zvemapepa zvinoitwa sei, chero kuti zvakamira sei, chero kuoffice. I think ndangoenda once, handina chandinoziva nezvemapepa. Kana imi nhamba dzavheko hamuna here? Zvikanzi nhamba dzavheko tinadzo, takambozama mufonera something like that. Ndikati ina handizivi svikai vheko wacho ari ipi. Ndikati handisi kuziva kuti ari kupi. Zvikanzi saka iwo munotamba meso singazivi kuti ari kupi. Ndikati inini handisi kuziva. Bosi pangu tangangonetsa nyaya iyi sekuona kwamunoita paFacebook tagara takaposta time and again tiri tese, but it's been weeks and weeks now tisina kumboposta, and munozva tinofamba tese chero kumashows. Ndosvika muchiona nhasi vheko atoripo, and muri kutoona ndangouya nemabrothers angu iye hapo vheko. Zvanzi alright, that's fine. Dzadziri round about, ndingati kudzadziri kumanguva iko round about 10-11. Ndobva tatanga kunwa doro pepa, tichitori VIP, atitofara bhobho, zvapureza ndobva topinza ari pakati pekutoridza. And then pane umwe mufesi wangu watakaenda naye kuDurban, ndiye akatanga kudaidziwa, ina nhakuzviona, akanzi unotamba navheko here. Ndobva ati inini vheko ndakamuziva through Metiko. Handina time ndichimuziva chichichichi. Zvikanzi aiwa vheko ari pakati ina handitombozivi nezvavheko. Muri kutovunza wrong person. Handitombozivi vheko, ndongomuziva through Metiko. Tangoendawo tese kupi kuDurban. Ndobva kwanzi tidaidzirewo Metiko. Ndobva ati imi ndai munomudaidza. Ndobva wakauya ini vachizomutora. Saka vachinitora kabva vatanga kundibvunza kuti wangu tanguri takubvunza kuti vheko ari kupi, iwo hausi kuda kutaura. So seems like yochi urida kuvanda nechokwadi. Saka urida kuprotecta vheko, because makaenda kuDurban imwimwi muchinodya mari dzevanhu kuDurban uchiti boss vheko. Ndikati aiwa dirire kuDurban, that was my birthday. Rari birthday rangu, ende ndakatoplana for that birthday, ndikatounganidza mari. And that time of the birthday vheko anga ari down, hapana kana mari yaakambobudisa from his side, because rari birthday rangu iye aitochema uchitoti zvinhu zvangu zviri pasi. Zvikanzi aiwa munonyepa, maitodya mari kuDurban. Vheko angamboshayiwi mari, ari kukanda mari pastage, anopa vanhu mari pastage asi achikwereta vanhu. Hanzi pane akataura naye musi unoyo akatomudza kuti ashamari ita zvaunoda, kandoita zvemutemo ita zvemutemo chichichichi. Saka wangu isusu pana patisi dombokuregedza, hatisi kukuregedza kusvika wafondera vheko ukaudza vheko kutoti chamari ndiri pama1 panapa ndabatwa transfer yamari dzevanhu. Ndobva ndikatoti vakomana ini zvamuri kunditisa izvi inini rakaindizame kumufonera, ndikafondera vheko. I called him 3 times. So the thing is network, I think network here, boss aitodaira but tasinganzwana nepakutaura, plus nenoise yanga iripo, boss yangu yoyo vachiti vheko. So takatika ndechekutoti one of my brothers akaona ndabatwa nevakomana vaiva ndiri mukona. Saka akauya achida kubvunza kuti ndopakafunga kuti ari kuda kurwa. Ndopakamudira nekapu yedoro, ndobva vamuhedha muromo. Ndobva todzokera sure, ndopakauya vanhu vakawanda pepe mabrothers angu achitovhunza kuti ndopakatanga kutaurwa nyaya yekuti nzi ngatransfer iwo chiti ichiita sei.
chibhadhara vanhu vacho vakabirwa navheko, and then vheko zokafa. Ndoda kuti ina nditori nana mari inini yandinayo panapa, ndobva ndatovhura bank account yangu. I think mamasara 1400 and so ndikati iyi bank account yangu handitori nawo kana cent. And then onai matransaction tarisai chiro kwese kuti handina mari yandakamboreceiva from vheko or from Diamond Migration, and we checked it tikaona kuti hapana zvikanzi, but iwo unoziva kwaari ndo yanga iri issue kuti ari kupi. And inini to be honest vheko ifriend yangu, but currently handisi kutomboziva kwaari. Waguma mona rini? Do you know live do you still remember live yamakaita yakabirwa patakapinzana namukoma Elson pandakauya chichipa pa live papa ndichidefenda bro wangu because ndaidefenda according to zvandaizivawo. Waizivei? Neza inini ainditi panyaya yaElson papa nyaya yaElson yakaitika tiri kuDurban achiti ndatengesera Elson company, and then pane mari yakatransfer kuaccount kwake, aitransfer kuaccount kwake ndobva aipa mukoma Elson. So pamakaita live papa pachinzi mukoma Elson vapiwa company dziri nyaya dzemacompany, indaingozama kuti no intiriro mufesi wangu ndikati no vanhu havanozivana. Ndozvandaipinda ndichita ndikati aiwa mukoma Elson navheko unozivana because pane mari yakadotransferwa mari, this is the proof of payment because ndo zvakandiudza tiri kupi tiri kuDurban, and akatotransfera mari yekuna mukoma Elson iye akatosara sina na cent muaccount make. Right. Iwewe pawaiona, I want you to be honest, my brother, because I am also here because zvakaitika nezuro it was just a tip of an iceberg, yeah. Iwoni nyaya atidi kuti zvinhu zvakada zvidzokeredze kwamuri handika, because amungafiriwo henyu yokunzi maifamba navheko handika. But we want you to be honest to people nokuti I don't know guys how many people are watching there. Phone yangu yasikutaridza. I'm sure pane vanhu vakawanda vakakuteerera panapa vakawandisa more than 1,000 if I'm not mistaken. So ndida kuti uve honest pachena. Iwewe pawaifamba navheko, how did you know vheko? Wakaziva sei vheko iwe? Navheko first time yatakasangana we met at the airport, and that time inini ndaitoenda kuZimbabwe, ndaida kunoisisa kupi, ndaida kunoisisa Bhoho. Okay. But zvakaitika ndezvekutoti ndandina amwewo maplans. Bhoho was the last thing yandaida kuzoita. So ndaida kuzoti after ndasetla ndakumusha ndapedza zvandoda kuita nemari iya inenge yasara iyaya ndozvizodii ndozvizobata mukomana mucomment section ondisira chipo. So we met at the airport, ndikatofara kati wangu zviri sei, kati actually ndaite kutsvaga nenhau ichi yeBhoho. Plus inini vheko hangu ndandagara ndichimufarira because ndaimufollowa because anobva kuMberengwa nezvishawani, so ndaingomufollow as my homeboy, so ndaitomufarira zvekutodaro. Actually ndomufarira mufesi wangu, right. So tasangana paairport tibva tatofarirana tese homu Bhoho tobva kumusha kumwe, and then takabva tese taenda kuZimbabwe, but iye aenda via Bulawayo, indaenda via Harare because ndinosvika ndikaburuka kuHarare paipe paairport ndobva ndahaya mota ndoenda kuzvishawani because hatondevheka in Zimbabwe. So ndabva tatomupa mari yeBhoho iyo, ndikati wangu sakati mari yeBhoho iBhoho tosangana mangwana wesaBhoho, and mangwana wamaxent katoti-exchange manamba akatondifonera akatoeka staBhoho andikafara ndikati basa rakanaka, ndikatovawo inspired to see a brother doing well. Yeah. Tikatoisa muBhoho, and then tibva tatotanga kutowirirana iye nebusiness rake nebusiness rangu tichingotamba tiri tese for months and months, hatina mbogara tamboita problem kuside kwedu. Right. Saka imini pakuwirirana kwavaiita aunisesa bhuruwa wasangana naye Bhoho rakazoiswa here wakamupa mari yeBhoho? Ndakamupa mari yeBhoho sanhasi mangwana Maxen akandifonera vakauya kuzoinspect, and then the following day vakabva vatouya Maxen kuma6 vakatotirira Bhoho zvakanaka, and vakatobata mvura Bhoho zvese 100% mvura izvozvi kudheni kwedu kutori netengi zvese nemataps zvese zviri kufunctiona. Right. Notenda ipapo. Saka then after manje masigonanisirana mvura makuchiwirirana manje obvious akubhilivhisa nditi
trust yavepo kuti chokwadi anomunyepera uyu munhu anonzi anoba inini ndati mvura angonesa mvura yarapo mave kuno South Africa makufamba mese uri kuenda kunyaka ari kuyamba kwako haunawo here kumboita interest kuti ubvunze kuti bro wangu iwe unomboedza nezve because uri mukomana uri hasla iye mukomanawo ihasla kuti umbonyatsonzwisa from the horse's mouth kuti munaita nezvei. Inini ndakabvunza zvemapepa ndaingozviona zveDiamond Migration ndaingozviona painternet and then taitotaurawo ndopati pandakanoona office ini ndakaona zvese zvakarongeka because vane neoffice yavo zvese and then aitoti vana maoffice kunana Botswana kunana Zambia so I couldn't suspect anything handina kana pandakambo suspect so inini pandaiona nyaya dzepainternet indaingozviti like vari kumunyepera because munhu ane maoffices and everything and then pachitori nemaagreement ari kutosainiwa and pamwe pacho aitotaurira vanhu kuti but wakasaina wani service without agreement yawe so indaikuona sekuti maconflicts anongoitika pakushanda like munhu akasaina agreement hazvina kuzobuda saizvozvo oro anambonyatsa kuzviteverera kuti zvemavhisa zviri kufamba sei ndinambonyanya kuzviteverera so inini mostly inini izvozvo zvekuti vanhu vari kubirwa vari kuita sei ndaizvinzwa pamuri mimi I think inini malive ndakateerera enyu iri ramakazoita rara3 okay ndichinzwa alright so iwewewo I believe kuti ndofunga ekuti ndine zvima different business zvakawanda mama business aita nawo ndeapi zvazviri zvemabhoho and then zvemabhoho and then nemasola I think zvemasola akati ibrother yake here iri kuita izvozvo I don't know if they are partners or vari kuita sei ina ndanyambonyatsa kumbobvunzisa into deep and then ndakambonzwa chiti ane zvimota zviri paroad zvemataxifire zvinongomusustaina but harisi business rekuti rinomupinzira mari yaingova iri mari uyo ngoti angotengawo chikafu and that because you know mataxifire anocheka ma 1.5 2000 or so. Iwe wakamboonawo here kana one day ane motikari besides yaunozive kuti aifamba neshamwari yake Louisa kana kuti akufamba nemota yako muchitava kuzivana wakambomona here ane imwe motikari yakati ndo mota yangu recently ndakaona ane mota yakafana neyangu Trailblazer akati ndeyangu iwe wakanga wamboiona kumba kwacho ndakaiona I think ndakaiona aigara chidrive one. Alright, so ndoda kubvunza right now paakabuda mumba umu kwaari kugara uku iwe seshamwari yako wauti asi kutaura newe wasi kuziva kwaari muri shamwari munotsvagana wakamboenda here kunomutsvaga mumba kwake handisi kuti navheko hatitauri navheko tinotaura ndepo wangu zviri sei but haana kumbogara ashare location rake neni why because inini ndakatoonawo zviri wise kuti asashare location rake because aizoti awana chine chamuwana aibva ati ndini munoona zvangofanana nezvakaitika zuro let's say ndaiziva kwaanga ari definitely ndandichatoenda nevanhu ipapo because ini ndandatova pamawani wosaka wanambobvira wakainamba wake munhu rakumba kwake kumunyaka kumba kwake kumunyaka ndakaenda kakawanda chaizvo tinana if you check papage raLouisa munotoona amwe mapictures tiri kumba kwavheko a couple of pictures tine mapictures akawanda nana Louisa tese tichifara because nini the time yandakatopinda mulife mavo munhu angari too close to him angari Louisa right saka iwe matipa matipa wedu ndatimbokublock let me just block you and then right ban from the stream also where panotevera because right saka iwewe right zvadaro papa muri kutamba mese apa uchamuona ndikasi kumba kwake unokuziva unamboenda nomutsvaga here mumba kwake sisimelinzwai pamakaita live iyaya yevanhu vaiti vakabirwa nditi
zvazvatova obvious kutoti he is not safe. Okay. Zvazvatova obvious kutoti he is not safe. Navheko taitamba tese but inini ndiri munhu ari always busy nebasa rangu. So taitamba tese tichitaura pamafoni taigona kuonana once or twice a week. Iye achitawo madhiri ake indichitawo madhiri angu. So inini chero zviya zvamaita rozvoti akadzingwa kumunyaka akaita sese ndakatozvinzwa nemwi panapa palive yekupedzisira iyo yamakaita. And then pandakazoenda inini kumba kwake indakabva ndanoona kuti no zvakaitika ndezvekutoti akabuda mu 2-bed ndobva akanopinda mubachela but mumunyaka imomo. Right. Because after vanhu vati adzingwa mumunyaka ndakamuvhizita once imomo munyaka akatondicreatira code ndikatopinda. Achiti handisisi mu2-bed ndave ku1 bed. Yave bachelor. Right. Okay. Oh, and then pane panoda kuti ndinyatso kuti ndibvunze nezuro budhi wako wasangana netsaona iyi nevanhu wakazomuudza here kuti after wazomuudza here nhasi kuti bro wangu this is what happened nezuro apinda kuti chii? Zuro ndakazama kumufonera and then nhasi ndazomubata Maxeni ndikamuudza zvakaitika zuro. Anga achitoshamisikawo and he was very sorry to say wangu wakutopinzawo munyedza usingazivi. He was very sorry and anga achitoti what can we do. Ndikatoti inini I think the best way ndeyekuti chi if you have something to sell just sales utengesa chinhu cheshiya watengesa chinhu cheshiya lese wawana kana 100k or 80k vanhu vaya vari kuchema nemari dzavo vangovati kana 20 kana 15 wata no guys ndiri kutsvaga mari ndichazokupedzisira mari yenyu. I think inini zviri better in that way because vanhu vanozofeelawo like munhu haana kutiza. Ndikati right now iko zvino ka you are nowhere to be found. Vanhu vari kufeela like wakatiza ndosaka pakuitika zvakadai kutoti chi isusu takutsvaga tichinzi tinozwa kwauri as much as I know hapana kana munhu wani wakaudza kuti aripi maybe kuda kana uri mai vake or closest family. Saka all the friends no one knows where Veko is presently. Hapana anoziva. Right. Hapana anoziva because inini nango nditi ndiri kubuda 2 minutes ndiri kuenda outside the country ndichadzoka. Ndikati uri kuenda kupi zvanzi I'm still deciding because vanhu vaisaina masema agreement ayaya but zvikazo vasaina maagreement ayaya zvinhu zvonobhamba zvabhamba toita kuti tichakurefunda but tokurefunda mari yakati and vanhu vanenge vakutanga kutorwa vakuti vakuda mari dzavo in full but toita kuti no tirubvisa mari dzakadai zvikanzi vanenge vakurwa. So handisisiri safe muno because vanhu vacho vakawandisa vari kuda marefunds nelife futi yaitiwa iyi kuti Veko imbavha. Pane vamwe vari mumaprocesses ari kutofamba zvakanaka vakutoti vakuda mari dzavo but ipo pane progress pamavhisa avo. Saka pawakamuchitengesa mota ubhadhare vanhu akati kudii? Zvazvo zvanhasi ndichizama kusuggesta toita sei. So iye anga achitoti like haana kutadza kuitira vanhu zvinhu izvi but zvinhu zviri mumaprocesses. Kuna ndiri process because right now ndichasenda mascreenshots ari kusenda kugroup kuvanhu ari kupindira vanhu vega iye ega mainbox now achiti une balance yemari yakati sara zvinhu zvako zvapadhuze zvakurapa kubuda then obva ati kune vari kubvunza mari dzavo like pana patakata live last time pana mai vaya if you still remember pana mai vekucanada vakati ndokupai ndichipedza panapa ndobata mari yechichichi yekuseri ndikupei balance mari veve 48,000 vaya tikawirana pana kati vandibade kuseri tichipedza pano mai vachinda kwaari akava blue tick vakafona asingadaviri akasvapa kuvatisiyana ineni ndotone message iyoyo Veko. So iko zvino vamwe vari kunda chiti mari dzedu vari kutikonzanzi mozvisa ndakatengesa kambani kune Diamond kuna mukoma Elson endai kuna Elson handisisiri wemudiamond migration ndo zvaari kuudza vanhu ndo zvaari kupindura vanhu right now. And mukoma Elson naivo vanofanirwa kutovawo safe because ndo umwe wacho ndikatoti ndo vatori padhuze
than ininiwo ndaingobatanzirwa sefriend kuti maybe I know. The reason why ndikubvunza Elton, the reason why ndikubvunza Metiko guys, toda kuti munzwise nyaya ya Metiko antika, because sometimes munhu afiri kunzi ari kutamba nemunhu. Andi munoona. Mungazvitora easy guys, life dzevakomana vadziri danger. Andi maona. Saka inini kutoya kwatoita pana pakuda, we are trying to clear his name kuti guys, munyatsodzwa Jenny yake naVheko kuti vakasangana sei. Pana friendship uri deeper kuti vangasvika pakudzana zvinhu zviri deeper. Andi maona. Munhu wekuti anga chikutamba nemunhu plus varume vakasanganisa vakazi kuti tinovhunzurudza sterek. Andi maona. Umwe anenge asina vhunzurudzi zvokunyanya kudaro. Andi maona. Example yake imetutara choka pamberi paMwari guys. Uyu munhu akaona bhururu semunhu waiti ndaiti munozati kuna vanhu kuti chero chifollowa chiziva kuti ndichichokwadi unonyeba kuti munomunyepera vachiziva vangandimenyana zvidaro pasocial media kuti vazhinji venyu muchitezo because munofarira munhu munomudefenda muchitoziva kuti itunhu ndechichokwadi ndozvaita hanzvadzi yangu mwana wangu ushu anomaona aibhilivha kuti anonyeperwa zvinhu zvokuti but iye handifungwe ana kana guys uyu mukasangana nemusabate zvenyu anogona maybe kuva akachiziva kuna Vheko wacho but zvekuti ari part of zvemari haiwa guys no ndozvandauya kuti ndimuchenese pano zvemari kuti aitora mari dzavanhu uyu no kunai pawaifamba naVheko iwewe notomwa kuti wakadla mari dzevanhu wakadlawo here mari then aitenga vanhu ramai mwanodhura ndiani inini handinambodya ndikatoti handinambodya mari dzevanhu kana nditi takadya because mostly zvinoitika ndezvekutoti Vheko hasi munhu wedoro too much wema strong beers, so inini ndinowa mawhiskey, Vheko anofarira maciders, so mostly inini I could feel like kuda let's say biura rauya riri 3000 but ndaizongoona kuti no biura rauya riri 3000 indi ndanwa mawhiskey kuda mumbaone chinzi 1.6 1.5 but Vheko angonawa kana 6 mabeers. So mostly I could take the bill because I want to intend chimuomesera kuti abhadhare bill re 3000 iye azika kana 500. Right. Pane imwe nyaya yandoda to clear because nyaya irikuramba ichitenderawo. The reason this is part of why kuchinzi iwo uri involved munyaya iyi. Metiko wakagara nevafana vaVheko. Vakatorerwa mari naVheko vachinza kunze kwenyika. Vana ava mastreet kids right now. Vakagara kumba kwako iwewe. Waitora vana ava kuti vagare kumba kwako sei naye Metiko? Vanina vake Vheko angachata ave nebachelor sekutara kwari kuita antika angati kugara mimba ine rimwe room spare. Why would you take vanina vake uchigara navomba kwako? Right. Vanina veve hama dzaVheko padzakauya dzakatouya Vheko atwane akugara mu2 bedroom. 2 bedroom house. So inini inini handinambogara ndagara navo vaiva zvekuti kwanzi ndagara navo but taingovhisitirana. Because it can show sometimes kumba kwa Vheko like we were close to each other zvekutoti kana no man vanhu vakauya kumba kwangu inini vakaromba kwangu ndivana Lipson. Because anga ne 2 bedroom house and then this couple hama dzake dzakashandisa imwe bedroom and then vamwe ndobva vauya kumba kwangu but kwete kuti ndaigara navo zvava zviri zvaungorara. Where are those people? Vari kupi vana ava? Because vana vanina vake vana bamini vake vakatorera mari andika that is last year I think achita kwenza kunze akanyepa zviri kuitirwa vamwe vese izvi zviri kuhandisi kuti anozonzi anobuda vanin'ina vake chakavatorera mari kuchinzi kwatengeswa mombe nabamini vake kumusha akatora mari vari kupi vanhu muri kuziva here kune vanhu ava nava because right now they are nowhere to be found. Vari kupi? Simelini I don't know ndakamubvunza iye ndichiti vari kupi ndobvati I believe akavarentera somewhere. But handizivi kuti location rip iye akati akavarentera somewhere. Inini ever since ndaivaona kumba kwaVheko ndane months and months ndisina navo ende ndandisina manumbers avo vane kutoti taitaura pataitasangana tatisiri that close. Asi makazomboti that close pavakauyamba kwako kaipa papa munopesa matazongotaura sezvo vaizochema kwauri kuti mari hatina yekuti ndakana kupi takatoregwa mari namukoma wedu ushu yekuti toenda kunze hakuna zviri kubuda takajutiwa obvious kutaura newe kutaura newe ivo inini havanombogara vandiudza izvozvo zvokuti kwanzi takajutiwa because there is this certain time yavaitondiudza vachoti mavhisa edu ari kubuda musi wakati tiri kuenda musi wakati by this time tine taenda so
ndoda kuti muone sisimeli metiko ndikwidzewo kwa meli amene ndi Elson ansendera message ngoma Elson vaedhe ipapo vaedhe on.com inini simeli ndoda kuti ndizame kuratidza the type of person I am and vanava ndakasangana navo a lot of times but handina kana phone number yavo. Why? Because ndandisina chekuita nazvo, like ndetozvunzo ndikatora namba dzavo totaura pachi handina mbogara takumbirana manamba, hapana mbogara pada. So inda ingotaura navo patinenge tasangana, handina kuda kuva involved mubusiness remunhu, ina handifariri kuinterfere pazvinhu zvemunhu. Right. Pane, I don't know this one, I'm just saying it because I know the story. Recently, Metiko, you borrowed your car. Hello? Metiko recently, Metiko, one comment section, my brother, distance yourself, say the truth and distance yourself from this scam. And recently, wakaborrow motor yako iwe, kuna fake. What happened? Inini ndakaona message ndakasenderwa namabridge achiti hanzi pane vanhu vaenda message yacho hanzi pane vanhu vaenda kutraffic department vakacheka mota zvikanzi hanzi mota isi yavheko ndeyametiko. Handizivi kuti which number plate yakaonekwa yakashandisiwa yakabva ichekwa chibva yaonekwa kuti imota yangu. So seems like vanhu vaimutsvaga but number plate yavanga wanayo yanga iri wrong number plate, yanga iri wrong number plate yemota yangu. So ndakafunga like because ndakamboposta mota 2 dzakafanana, imwe yeblue imwe ye dark grey, matrailblazer machef dzakakwirira dzinoita semafortunates. Because ndo dzakafanana mota idzi dziri 2 but imwe blue imwe dark grey. So I think vakatora number plate yemota yangu inini because ndo yandaiwanzaitisa nayo maskiti nayo namabridge, ndo ndaiwanzaita nayo zunzo ndoita namabridge nekuenda nayo kuZimbabwe. But ichita zvatetiita namabridge ndo mota yandaishandisa mostly yakaita kaugreish. So okay, no, anti uri kuona kuti ndinoda zama kuonesa hanzvadzi yangu kuti uri kuona the extent of danger yauri. So vanhu vaya vakabva vati mabridge vakabva vasendera mabridge message yakandisendera ndikatoiforwardira kuna Veko ndati wangu vanhu havana vakatora number plate isiriyo savari kutsvaga but wakonfirma number plate vanoti haisi yako. I don't know kuti vaida kubata mota yake here or vaida kuita sei, handizivi. Right. So guys, kana achinyepa zvamukuti ari kunyepa ndidzi handisiri ndine life iri pasi tikeni, life yake ndiyo iri pasi tikeni iye Metiko. But to me, I believe kuti hangu it's just like kuti matauriro ake ari kakuprotecta kakuita Veko because he still wants to maintain that friendship yavanayo. Anmona, but pa fair chekwa mwari chako avasi safe wana. And handifungi kuti iye chako he knew kuti Veko game rese iri ndire chokwadi. Aitamba nemunhu yes, and I'm actually sure I believe kuti chokwadi ndaka munhu yarita zvake vana nomuvenga but zvokuti aizoba naye that one iteno. Kana tumuzomuona guys momutemera mota momudhura magaro, you know, kana kumubatidza nyere ndikuchita nemari dzenyu akafamba nembafa guys asingatozivi kuti ndozvinhu zviri kuitika. Ende Veko ndakatira kumumisa akawanda pano the way yakanaka the way isina kunaka. I tried kuti one madhali noti Veko manangu unoita zvemvura wadi kustika kune zvemvura izvi zvawasera nazvo zvakusi kwako manje yaino kuipira. I tried to warn him, I told it hater Veko would go and say kuti meli mukuinda kwameli ndina voice takachini munoinda kwameli zvimela chakuvingai munoinda kwa zita rake pamuromo ndira meli because ari kuona kuti meli ndiyo enemy of progress yake. But Veko ndiye wakatira people was trying to save you from all this zvakuitika now because you know kuti hauna kana munhu wani wakabhoitisa kunze one zvake wakaita kunze anofona ari izvozvi ari kunonzi ku island kwacho kana kuti kuSerbia kwacho ikoko kana kuti kuFinland uchiti ndakamenesa hakuna wani anofona ariko. So you are just taking mari dzevanhu wobata mapercentage uyo bhadhara wodzosera uko uyo ubhadhara futi uyo aringa kudhimanda because tine vamwe vanhu vakasvika
pane zvawakataura iwowe vakamirira process yacho yawaitaura iwowe kumirira kusvika gore rapera nothing. You don't answer them, you don't speak to them. Vamwe vacho uri kutovatuka mazano uri kuvaudza uri kudza vakadzi uhure stereke vari kudhimana mari dzavo uri kuvatuka kuti mahure mazano uri kudai wangu. Your life is hanging by the thread like this. This is a fact. Vanhu vakatsamwa. Sindini maregere handisi kumudefenda guys. I'm not defending this guy Metiko, but ini ndiri kutaura zvandiri kuona guys. And I am saying what I'm saying. Tara chokwadika. And uyu mukomana uyu tara chokwadi ndakamuinvestigate ndakamutsvaga Metiko guys. Tara chokwadi anoita magame akasinga involve mari dzevanhu mukati. Hasa handizivi kuti mimi tikazoti akadla mari akatora mari here akadla. Mukoma Elson right now ndo vatasara nenyaya yese because mamessage ari kupa vanhu vese ari kuti ndakatengesa ndimosati mukoma Elson I sold now my messages. Indai kuda mukoma Elson ndo vakatengesa chi ndo vakakura nakambani handisiri Diamond. Even vanhu vakamubhadhara before ndo zvaari kuvaudza. Go and take my wallet when anti muri kuona handisi kudefenda kandi pamuri kukanganisa guys. Inini I'm just saying the truth. Antika imi kana mchona kuti Metiko impavha ndimi but ini tikukudza zvinhu zvandiri kuona hangu. Zvakafanana nokuti inini guys ndofamba nehure kana tokoti nehure riri kuzviurira street ndave hure here because ndofamba nehure. Hure rikabata kuti ndirakabira munhu mari nezuro saka ndofa kurohwa here because hure rangu shamwari yanga ndofamba naro rakabira munhu mari nezuro. It's just an observation. Ndingotaurawo because ikamchiti Metiko vanhu vakatsamwa wangu. Metiko vanhu vakatsamwa. Comment section yakudashura ini pano kunzi muri kudefenda Metiko muri kudefenda number 5. Nangu inini chokwadi ndechekuti pane nyaya dzemapepa dzeDiamond Migration handina chandinoziva nezvazvo and handinambogara ndava involved mazviri. Ndosaka muchiona ndisina kana picture ndiri kuoffice or picture nene. Ndaingoti madhiri mufesi wangu anozvitirawo busy madhiri ake ari ikoko ndichizvitirawo madhiri angu. So inini chaita kuti nditi zvinhu zvinhu ndezvechokwadi ndezvekuti ane maoffices aripo. So inini I believe like dei aita zvinhu zvisirizo ndaifunga sekutoti anga asingaiti office. So ndaitoti munhu yatori neadress yekuti vanhu anomuona pakati anoposta panogara anoita sei. So inini hapana pandakamboita mared flags kuti ndezvenhema. Indaitozvionera painternet but kuZimbabwe kwakune office vanhu vavhara mari kuZimbabwe vaikwanisa kuenda kuZimbabwe kunoku kuMidrand office yanga iriko. kuBotswana ndakanzwa kuti kwakune office nekuZambia. These two handambodziona hangu. So inini handinambogara ndaisa mared flags ekuti maybe vanhu vari kubirwa. Also up to now ndakuratidzwa mamessages mumagroups ekumasebhi echinzi yakabirwa mari yakati uyakabirwa mari yakati uyakabirwa mari yakati uyakabirwa mari yakati. So mari dzake dzaitotaurwa imari dzakatowanda. Idzi dzandakatoona mari I think dzakatowanda over $500,000. Mari dzatiri kutaura mari dzatiri kutaura panapa it's over 1.5 million dzese over 1.5 million. But anyway sezvakutaura kuti ndakaisa company kuna vaElson vari pano. VaElson makadiko ndini zveimapinda taura itinzwe. Sisimeni makadii tiripo makadii zvenyu ndiri right hatadzoka zvenhasi ini chavo ndochinhu chokutanga tinoda kuudzai. Chechipiri ndinotondedzerei hangu at least nhasiwo handisi busy musi yatakazotaurawo tibva kuairport and all that nemaengers angu. Ndoda kuti ndikudzosei kumashure pichana. Ndakakufollowai kubva kudhara sisimeli. Pane pakasungwa vheko 2023 muna December if I'm not mistaken. Yes. Saka pakasungwa vheko indaishandira imwe company yainzi Global Migration yaitomboitwa advert namabhicho. I know. Global Migration aisiyani ndikiri hereni. Ya muzoyanzani. Yani Orchard ndakataura kuti ndembavha futi. Ndakati ndembavha because ndakamboiadvertisira ndikazenge ndakupiswa nevanhu ndikazondiminga Orchard ndichimudza kuti achiri kuSentonuko. Right. Chechitatu ini ndisisimelika. Nhasi ndinoda kuti ndikukumbire ruregerero pajekerere. Nokuti ndaigona kusataura nemi asi ndaigona kukuvenga ine moyo. Mushure mekunge ndainzwa zvinhu zvandaiudzwa navheko pamusoro penyu. Nokuti maiwanza kuita malive pamusoro pavheko. Yes. Ndochimubvunzawo ini semunun'una wangu kuti ko chii aindiudza zvaindiudza. Okay.
regai ndimbosiya nyayo ndaziva aiti kuni takuda kutowa aiti chi chinzwa ndaziva vhiko 2023 December ndini ndakatofonera mabridge pakasungwa vhiko kanzi ari Kempton Park. yes mabridge ko vhiko waita sei because ndaitomufolowa ndichiona zvinhu zvakanaka zvaiye murwadza anoita ndisingazivi the real life of him. Vhiko waita sei zvikanzi vhiko ari kunzi atora mari dzevanhu and all that ndokumbirawo nhamba yake. Pane nhamba yandakapiwawo zvishwana mabridge ndikafona ini vhiko uri sei kwakanaka here kwakanaka are you safe zvikani very safe nyaya ndei saka kaiwo mari tonayo here kana vanhu vachitowa akati nyaya ndei hanzi ndine vanhu vari kunditi ndakaba mari okay vari kunditi ndakaba mari handiti muzivi iye handizivi atitoziva handitoto takatomufonera for the first time in my life. Yeah. Right nobva namuti alright vanhu vacho kuti vakwaba mari unayo here mari yacho zvikanzi handina mari yacho ndine zvandai vakavabatsira nazvo ndikati kana wakavabatsira zvikasabuda chivadzorera mari. Same kapu yamuri kutaura mukoma Elson iyoyo kwamuri ari kuti izvo ndezvandikuvabatsira nazvo pano pasocial media akavarambira vanhu vati handivazivi nai guys ndikunyepere comment section akati vanhu ava handivazivi kana vakapa inini mari ngavaende kunoripota kupolice station handitombovazivi akavaramba pano vanhu ava zvachose asi makakudza kuti ndaivabatsira nesomething yeah we say more panyaya yacho because ndandiri munyowani ari ndinotanga tomuziva December 2023 then ini ndakarejista kambani yangu ndichikushanda kumigration muna November ye8 but kambani yangu iyi ndakamborejista pandetiya why because ndaida kutanga ndanyatsokuwana ruzivo what are the electricity and all that of course yes ndine experience via migration ya because I used to work there as a sales consultant kuti no mushure mekumwe mari dzatiri kubhadharwa shoma regai ndizviitire ndega because it seems like almost the paperwork yacho yese inoitwa tindichiita ndazofonda vhiko uya after Christmas na December 2023 abva Kempton Park zvikanzi uyai kumba kwangu tionana ndobva ndaenda kumba kwake ndikanoonana naye pamunyaka paya vhiko ndine kambani yandinayo but kambani yangu iyi haisati yakushanda ndiita nezvemalocal permits saka ungakwanisawo here kundiitira advert sindi ndichiona uchimboitira vamwe maadverts akawanda vachiita sei vachibatsirika zvikanzi aiwa no problem mukoma zvese zvakangonaka tinokwanisa kuita sei kushandidzana tese ini ndine kambani yangu makambani angu ndine kambani kuBotswana ndine kambani kuZambia ndine kambani kuZimbabwe and South Africa zvakanaka zvikanzi togona kushanda takadai so munogona kumboshanda muri muofisi mangu since musati mane kambani yakura musati mane office musati mane equipment muchiita nezvemalocal permits enyu indichiita zveinternational yangu zvakanaka saka ndoita sei ungada mari pamaadverts aunenge uchinditi zvikanzi aiwa kwete mukoma handina mari yandiri kuda ndokungokubatsiraiwo zveshuwa sesimeli ndakaita mapermits angu emaapplication iwaya mavisa ekuno muSouth Africa maoutcomes achibuda zvimawaiva izvozvi ndichiita and all that pamaiona zvinhu zvese mawaiva tasubmita zvadai ndini ndaita zvese zvezviro saka ndimaita mawaiva aiposta iyaya yes mawaiva malife partner permits aiposta esaya ndini ndaita maapplication akusvika abude maoutcomes iyoti Diamond Migration anyway right handidi kumusvipa nhasi ndikudzokorora nyaya iyi nokuti waita hake zvaaita wakandibatsira paadvert zvesho waita kaisa advert yemalocal permits vanhu vaiuya ndaita business the whole week vanhu vachiinquire vanhu vachiapply vachiita maprocess emawaiva iwaya emalife partner emastart visa vanhu vaiuya zvikwana right mochiita imini February makaita live yamakaita ifa station live yamakaita yanga iri nyaya dzemari kuna vheko muchiti vheko dzosera vanhu mari saka indati ndikaona live iye aiuya kwandiri manje nelive yakuti mukoma honai vanhu zvavari kundiita kuti ndobira vanhu mari isima processes akadai
komberi ndaitoti komberi wacho unozviitirei ndindaidaro waya chipoza zvaasina ruzivo nazvo makunzwa right tobva ipapo tomboti zi mei futi madzoka futi nenyaya ndobva nazogara naye pasi kweyo munin'ina waiwana chiko kuti unobayirweyo waiwana chitokufira vanhu mari dzavo chii chinoitika pama-application aya mukoma tinenge taitira munhu process pozoita munhu one anoda mari yake yerefund munhu uya anoenda kuna sisimeri ondoripota nyaya yake aripota nyaya yake vanhu vanouya vakawanda vakuklima mari dzavo ende isatigoni kutipe munhu mari yake ikakwana because tinenge tatoita process muri kunzwa saka kana mozodii zvikanzi munhu kana akuti azoda refund yake atozorabisisa ane fomura atinomupa raanofila omirira 21 working days dzake owana refund and pamusoro perefund iyoyo tine a certain percentage yatinozobatira zvekare because tinenge taita process it's more like wabridge a contract okay muna June zisimeli ndakuona nyaya dzinobva nakati munin'ina wangu ndakuchizvirumura ndoita ofisi yangu ndinokutenda ndakamushedza akauya kuofisi yangu iyoyo iri paopposite door rake ndakamushedza inini ndikati munin'ina wangu ndinoda kukutenda because wakamira neni kambani yangu kuti inini wacho kuti ndizozikamwa kuti ndoita izvozvo nevanhu vanondizivawo vasingazi kuti Diamond Migration inani mukati and all that ndinokutenda zvishuwa sisimelika mareferences andandinawo mamwe acho nanhasi ndo achikundondiraramisa pama-applications andikuita ema-local permits ndashedza vhiki kuoffice ndakamupa a bottle of champagne ndikati munin'ina wangu ndinokutenda nenguva yatakashanda tese ndava neofisi yangu zvikanzi aiwa no it's okay mukoma pakanaka ti anatoshayiwa kuti kwatadamwa tosi pakanaka ndikati aiwa no hapana chakashata then recently panyaya dzekambani idzi wazondifonera ini ari kuzimbabwe pakaenda kuzimbabwe akandoonana nametiko ndokubva andifonera yanga iri Saturday zvikanzi mukoma ndafunga ndikupei kambani nezvikonzero zvokuti vanhu vari kungonditi ndinoba even kana vana momuzvikumba vari kungonditi kambani yako iyi vanhu vese vangokuti uri mbapa wadi kusiya watsvaga zvimwe zvokuita kana metiko watoti zveshuwa kambani isiya utsvake zvinhu zvinoita sei zvinokuraramisa because zvinogona kukwadzisa mangwana kutaura chokwadi sisimelika ndakava so much interested nekambani yavheko ndava so much interested nekambani yavheko number 1 ndakatarisa page rake rekambani number 2 ndikatarisa kuti kambani yake yakuzikamwawo although ndandine dzinyaya dzisi dzaitika dzese kuti anoba mari yes I was aware of it but ndandisina the full information about it kuti kana vachiita roba mari anenge aita process sei mari dzobhadharwa imari then kana uzoita refund and all that ndandisina that information nokubva anditi tichaita meeting koma kana ndauya kuSouth Africa zveshuwa akauya that was Wednesday pakazondisendera message zvikanzi ngatiwana musi weFriday ndikati zvakanaka munin'ina ndakaita meeting naye sisimeli natanya 3 pamo kumainland uko ndaita meeting naye ndikamubvunza kati munin'ina company number 1 ine zvikwereti zvakaita sei nokuti ndinoona vanhu vachibvunza mari dzavo zvikanzi mukoma ndichakupai list but inofunga sofa pane munhu 1 asina kuitirwa bhuki okay saka chiripa list yevanhu vakaita maprocess wonipa list yevanhu vamirira maoutcome wonipa list yevanhu vemarefund zvikanzi no ndichakupai mukoma no problem tiri kutaura kudai sisimeli mapepa vheko patakazosangana Friday anga atoita process yacho within 2 hours mapepa anga atopedzwa ose hapana signature yangu inini inoratidza kuti mapepa ndini taita sei ndasaina ndikamuti komunin'ina mapepa atoitwa esaya within 2 hours zviri kufamba sei aiwa ndo process yacho wekubotswana akandisendera mapepa zvikandisainaya nawo masaina wekuzimbabwe akandisendera mapepa zvikaisainaya ngata handina kusaina South Africa the same vakanditumira mapepa zvikaisainaya handina kusaina nanhasi sisimeli kana izvozvizvi ndogona kutumirai message yangu screenshot yemunhu wekuzambia wandakabvunza anditumira mapepa ndikati akaisa signature ndiani
zvikanzi ndi-Evans. Ndikati, where did he get this signature? Because this is not my signature. Evans ndiye Vheko ka Evans akaisa signature yenyu. Akafojera signature yenyu. Another fraud case. Ndinogona kukupa signature yangu yepapassport yangu. Muri kuwaka signature iyoyo mugozviona. Ndakamuudza mukomana wekuzambia ndikati, you guys are playing with fire. I'm telling you. Yeah. How can you forge you my signature? Yes. Zvikanzi mukomana akandipindura zvikanzi ask Evans. Ndinayo screenshot iyoyo nanhasi. Zvikanzi ask Evans. Ndinoziva kuti kambani kachitengeswa sismail. Pane zvatinogona kusangana pasi pamberi pemalawyer, pamberi pemapurisa, tichiita ma-affidavit and all those things handiti. But also right, kambani yanga ine mari, yanga ichiwa kurifanda vanhu mari dzakadini, iyo kambani yayo pakadini, ine equipment yakawanda sei, kambani yacho and all that. Hapana kana anything sismail chandakawana. Saka iye manje ka pakaisa post yera, zveshuwa I was very maximum alleged kuti post yera ari kuisa. Aisa post yeye tangasati tatopedzerana even nemapepa acho tasina kupedzerana. Ndipo pakatanga vanhu kundifonera vachitaura nyaya dzemarifa. Vamwe vacho vakauya akutuwa pamanhamba already. Akutuwa pamanhamba already. Yes, vamwe vacho sismail ndakavatuka ndiri kunyepa. Kana vari pano nhasi ndiri kukumbira regero pamberi pavo. Nokuti tese tatine confusion. Yes, munova kukumbira regero chokwadi. Munoziva kuti sismail ka? Because sare inda karibona kune rimwe group kuchitonzi munova kuti mutaure nevanhu pano nhasi taurai nevanhu. Yes, ini zveshuwa sismail pamafollowers enyu vari pano, munhu wese ari pano, ndinoda kukumbira ruregerero. Ndichiti kana pane wandakadavidza zvisiri izvo nenyaya yaVheko ndinokumbira mundiregerere. Neniwo wacho I'm a victim as we speak. Life yangu inini pachangu haisosiri safe because vanhu vanenge vachiti ndakapuwa kambani handisina. Ndinogona kuzviprova zvese pano paFacebook nemapepa andaiti popotera vanhu vainditumira makambani registrar ivavo kuti kwemi munofoja signature yangu sei ndiripo. Makaripota here nenyaya yefraud because this is a fraud guy at its highest level. Yes, of course sismail ndakapiwa that advice because mapurisa akazombouya kuswanguka ndindatovashedza ndati I need your advice here. These are the guys zveshuwa ndakashanda naye kwenguva yakareba but akazosvika pastage kuda kundipa kambani adaro nobva aita official announcement paFacebook vanobva vatanga kundifonera vachindinetsa vamwe vacho they are still coming kuofisi yangu yebdect vachida mari yavo zveshuwa sismail choda ndandiri ndanzwa kuti kambani yangu umwe munhu atengeserwa kambani yandaishandidzana nayo ndinotoenda kukambani iyoyo yatengeserwa kambani kuti ndipe mari yangu nokuti ndime manzi mapiwa kambani zveshuwa ndobva vakupai advice kuti havana kudza ripota here for fraud. Saka mapurisa vakanditi the only advice that we can give you is to open a case. Yes. Vakandipa advice yokuti go and open a case. As we speak, this coming weekend, we're going to Midrand, kundovhura case, ndichivapa mapepa ese ane fake signatures and everything. Saka mamusati mavhura case. Clear myself. Mamusati mavhura case. No, ndanga ndisipo. Mamusipo. Saka izvezvi totodzoka zandovapinda kuMidrand ndovhura case yenyaya yokuti no, zveshuwa I got so much interested nemukomana nekambani yake, but hatina kuzowirirana to that extent kuti kambani yakuchinzi yakuita official yava yangu. Izvezvi right now ndangonzwa ndandakateerera live yenyu. There are people vachiri kutoclaima kuti Elson ndiye muridzi wekambani. Yes, because mapepa andiri kutaura ndeyaizvozvi last week iyoyi vamwe vakapinda vakaenda kwaari vakajoina group izvozvi kune rimwe group vakaenda kwaari vachiti mari akavapindira kuti I think mascreenshot ndinawo munoziva ndakatengesa kambani iyi kuna Elson endai muri kwamana na Elson handisiri ndiri pano kana kuri kuti pane munhu wani anotaura kuti zveshuwa kambani ndiwo kanzi wakapiwa ngauye ndisangane naye. Ndinogara muPretoria handigari kure handimbozvivanze futi and I am willing even to help those people vari kutaura vari kuudzwa nzi kambani ndeyangu. Vheko mufana wangu asi ari kutaura chokwadi sismail dai Vheko ari mwana mai vangu ndingadai ndakamudambura pakati makudokudzai nokuti live yaari kuisa vanhu haisiriyo ari kuisa vanhu musupu whereby munhu wese anenge asocializa naVheko anenge aitonziwo imbavha. Yes, that's the answer guys. You tell chokwadi ndiri kuma groups guys. Ndiri kuma groups ndisi hamusi safe kune hondo uko kuno vatoda muropa kuti ndeuke. Vatoda musoro munhu. Saka izvozvi sismail munhu wese anenge achiudziwa kunzi kambani haisiri yangu ndakatengesera Elson ndiri pano ini
handina kambani andakapiwa zveshuwa ndakaita content nekambani yake asi handina kuisaina chinhu chinonzi kambani yapiwa munhu kusaina mapepa kushinyorana pasi maagreements and everything asi kana pasina chinoidentify all those things kana koti chaiyo notaura kuti kana uchitokwa pamunhu kambani pasina chinoratidza kuti wamutengesera kambani what are you trying to say saka in other words we are saying munin'ina wangu ka ari kutraya kuzviviga nemazita evanhu of which is not gonna help because vanhu veSerbia vese vari kutaurwa vese ava ka mari dzavo dzakawanda sisimeni and inini manje what the funny part is that dai anga ari pano vheko wakanditi mukoma handisoda kumbhadhara anything pakambani toda kukupai for free haya saka maida because aiza kuti hakuna ndopiwa kambani for free ari ziva akanditi chinzwa izvi zvikanzi pana vanhu 2 or 3 vandinozoda kuti mupe marifund ende muzwa kuti munhu wacho ndiye anokutanga mukadzi akatanga kungotora tanya kuofisi musi iyoyo unofunga mitiko kana ari panapa anogona kundikupurira mukadzi iye akana nemwana wake vakabhadhara 48,000 mazuva vabhadhara 48,000 hamene kuti papemeti akazouya here mwana wacho asi akazoya chizi ndiye fake vakaenda kuembasi akanoverifya pemeti iyoyo ende zveshuwa yanga iri yefake yes ndakazvitaura pano ndikavati endai kupambasinde tose vakanosvikwana pemiti nefake havasivo vega vakati wande vanhu ndakaenda navo ndiri pafoni vachiita kunoverifya mafake pemiti zvadaro sisimelika ndo wiki radaita process yekambani kunzi ndipiwe kambani inini akandifonera zvikamukoma tanya wabatwa zvaabatwa ka vanhu pane vanhu vari kuda mari dzavo asi vanhu ava wani wacho takamuitira pemiti yake ikatobuda asi ari kuti hanzi ndeyefeki saka nyaya ndei zvikanzi vatora tanya kuofisi vari kuti inini ndiuye saka ini ndiri kure chiendai mundonzwa nyaya yacho kuti yakamira sei ndokusunga kwandakaita kumba sisimeri ndichienda kupi ndichienda kumidrand kundoreskiwa tanya ndasvika kuya sisimeri mapepa anga akabatwa maleta of demands macourt order and all those things zvazvina mai vavo nemwana wavo anga ana mai vavo nemwana wavo zveshuwa sesi mapepa ndakamaona munoziva here kuti signature ndakaisaini sisika yakandisa izvo zvisvigaro kudaika ndiri pama1 because hanzi ndakasaina mapepa ndichidefenda mapepa ndichidefenda whatever zvazvakanyorwa ipapo hanti mazova vaona mana ndichitaura vanaa kuti ndiri kuya nemitiko nemhaka yeye hani muri kuona kuti mitiko mataurira mamitiko ari kudhivhera unofira iyoyo saka muri kunya wabhadhara 40,000 yamai vaya saka sisimeli izvozvizvika mai ava ndivashore nokuti at the same time ka munhuwo ane mari yaakareisa akapa munhu achiexpecta kuti achazowana apositive outcome zvikasabuda mazuva nyaya iri kundiitisa hasha sisimeli I know ende zviri kundirwadza pese apa sisimeli ka ndinorarama mararamiro andinoita ndine chipiece of land changu kunyanga kuti handinombotipota ndimainayo zvamainwa ikoko ndichirarama ndichiuya kuno mhuri yangu ichirarama ichidi handiti handisi kuzviramba asi ndakafunga ndasangana nemunhu wowo ndogona kubatsirana naye takada tive so much interested navheko inyaya yekuti vheko waitakaisa chinhu pafacebook waiteerwa navanhu vakawanda zvakabuda utrust kwandiri ndikati akaona munhu anotorerwa kudai navanhu zvichireva kuti munhu aita zvechokwadi ndisingazivi kuti nenowo wacho ndiri kutozvinyudza sesimei saka izvozvi zvitero nhasi mukanzwa ndaura waka don't expect anything munofa watongoziva ndo nyaya dzacho because nenowo wacho ndakanyura ndisingazivi saka ndokunongonzi ndiri one of those people vari kutsvagwa navheko handaifunga kuti handifungi dai kwati ndiri kutsvagwa navheko ndikadai nhasi ndiri ofisi yangu nanhasi ingori open iriko kumidrandi same address ndiri kungobatsira vanhu handiri kubatsirawo asi ndakaposa ndazvipinza muna taisireva sisimeni ende ndiri kurwadziwa ende mwamusati takapotsa ndokungoti munin'ina wangu akandibatsira zvakandibatsira nazvo pamaadvert ngaangobuda pachena ndingomuona fesi akandiudza kuti mukoma sorry ndonyaya yega ndongoda kuna vhiko chete kana manzi sorry muchabhadhira vanhu mare mabridge mita foni yako mabridge mita foni saka akabuda akakuti sorry vanhu nokuti kune group revanhu shame kukunzi kuti mari yedu yakaenda aenda amusi safe nyaya ndoda kuna vheko ndokuna murowa ndikamuuraya because mwana and zvakanditira zvacho he tried to kill
my life nokurayi future yevana vangu nemukadzi wangu ndisina mhosva naye. Zvaakandibatsira zvakanaka nanhasi ndichingozviyemura. Munin'ina wangu wakandibatsira zvakawanda through basa randinoitawo iro remigration, my-advice and all that. But izvi zvaakazoita zvisismeni ndo zvakandigumbusa nanhasi ndichakagumbuka nenyaya iyoyo. Back to Metiko's life as well. Metiko akapota aluza life yake nezuro ndimwari nokuti vanhu vakatomubata vacho vamwe vacho vakakurumidza kuzonzwisisa. Otherwise nhasi tingadai takutaura imwe nyaya. But iye wherever he is right now, he is hiding. But we don't know where. Why is he hiding? Yeah. Kana chiziva kuti zvake zvaingoita Zviri straight, why is he hiding? Exactly. We believe that in business we face so many challenges, Of course. which I understand also in business. But kana paita ma-challenges chigara pasi nevanhu vako, we always have a room whereby we can have a round table. Yes. Vanhu votaurirana wirirana. Yes. Kana sina chikwereti pano panyika. Tese tine zvikwereti. Yes. But chibudikira gara navanhu pasi. By the way, ndakakutadzirai. Kana iye wacho aita zvinhu aine vanhu vaimutambirawo fulani, ngataure chokwadi. Vanhu Elson. mari vachizonudzwa mberi. Mukoma Elson, last time pakauya pano anditika last time yapesera bva pano ndo zvandaizama kuita kana mamuripo inini. I tried my level best kuti ndive kusedi kuti ndiyananise ndite Veko aite peace nevanhu ava akwanisa kubhadhira mari kana makaona life. Veko pakutanga achipinda vana vakapinda zvakanaka achitanga ezifactory zina akutaura nevanhu andika ndopakaziti kuna mai vava vemari vamuri kuti muri kunzi mubhadhire 48,000 uye kuseri mupe mari andika akasvikutaura kuti ndai kumigration diamond migration andimaona ndokwakuzopiwa mari. So who is Diamond Migration is made? It's him. Ari kuti makatenga company. Andiri pano zvenyu nanhasi ndingori pano. Saka now ati munoona zviri kuitika ndapedza kudaro ini ufunga ndiri kumubatsira kuti pane because ndai kungoti munozati chii vanhu ava understand extent yezvinhu izvi kana uri mujoni vanofunga kuti papa vanoverenga nyaya dzavanoona kana mafanisi andika the same applies nenin'ina uyu mufana uyu Bridget ndinoona hangu kuti Bridget kana achiona mafiro ndi vanhu South Africa vachinzi ndingaro alaitwa ndingatumirwa hiti anofunga kuti zvinoitika kunze uko mwana mudiki Bridget asati kuziva real world MSA haizivi aziva kuya pasocial media oita masikitsi ake oita mafana ake otukana nanasisimeri ake odzokera kumakanatoseka haasi kuziva real world yeSA ndomuona hangu because recently manje pakaadvertisa futi Diamond iyoyi handimaona. I was shocked ndikati akuziye nezvikutaurwa nezvikurongwa kuseri mwana uyu akuziye kuti life yake iri pangozi iri padanger ita zvinhu ari kuita izvi handimaona but anyway ndakati you know what she knows what she's doing handimaona. Advert iyoyo yakatobva kuna Elson. Advert yandakatoita iyoyo Veko akatonditi ana Elson vari kuda advert yange yakuranwa naiye Elson uyu. Mukoma Elson ati muri kunzwa I have chance achitoti vanhu vekuDiamond vari kuda advert. Problem inoitika similarly kakawana nchibvunza Veko inyaya dzei anoti because inini chero vamwe vanhu vanondipupurira musisimeli vauya udm kwangu Bridget abirwa mari yakati naVeko wako shamwari yako ndinotora screenshot ndosendera Veko back. Veko, what is this? Inini semunhu anenge ari kana kuti shamwari yangu ndinofara kwazvo munhu akandiudza chokwadi kuti Bridget pari kubhaizika. Veko anenge achitoti madhava takavabetsera and inini to my side I think kuti maybe is true. Recent advert yandakaita ndofunga 2 months ago yakatobhadharana naElson. Hatidi kumboita zvinhu zvekuti tisoina very good Mabridge saka ndichikufarira unoya nechokwadi koini mukoma Elson why muri kudhoja Mabridge kuti makabhadhara advert yeDiamond Migration. Diamond yamuri kuve muri kuramba nhasi kuti yanoti associated neDiamond Migration zviri kufamba seya. Inini Elson uri wangu zvekudaro kana panapa maakunyepa kuti maamusiri veDiamond guys musadaro. Elson ndakauya kuofisi iwe dze pandakauya kuofisi navaive vanonzi mbuya arera. Were you not the CEO also? My say handitika. But I think maybe because isusu tinenge ndiro single mom. I'm trying for my son. Whenever I pandinonzwa advert. Kana inini muri kuti munoitira vanhu zvinhu zvisinu. Inini chitofunga maybe you are real. Hapana panchazokuti getoni mapapers entone chichi because you know I'm like munoziya ndiri single mom. I'm trying my best to feed my son. Imimi kana mukataura kuti your things guys noizi ndiri palive kanyi ndo rakabvisa mwana ari kuchema it's actually disturbing akabvawa okay imimi kana maakutaura kune vanhu kuti
inini kutaura chokwadi sisimeli chero havo vanhu kana vakada kundikuvadza kana vakaita sei I asked Veko, I myself, guys, is this thing pega panouya vanhu macomplaints avo ndino screenshota inini I make sure I answer kana zviri nyaya dzechitsotsi. Although vamwe vacho vanenge vangondidyaira kuti rega tiise kuna mabridge, but vamwe vacho vanenge vasina kuona advert kwandiri. Chinoitika pamafanzi paanosenda mari dzavo, inini kutaura chokwadi pamberi paMwari ndakanga ndakapesura kuadvertisa Veko kuna naJanuary February uko. Until wazondibata this time achiti Diamond Migration iri kuda advert. Ndikati Veko ende chinondirwadza ini simelika. Ndofira ka 800 kamanga ndisendera imana euso ndokandofira panapa chinzi ndakauya. But ndakatobvunza Diamond Migration ipi Veko 800 it's a small money Veko. Zvikanzi ndoine office here wanziwa vana euso nende team. Guys, is this thing legit? Moms vatakaivaitira mapapers avo dai Veko atachitiudzawo chokwadi kuti guys kazvinhu zvasi I regret knowing you. I regret putting Veko on the internet. Yes. Because ini ndachida mari munhu akanditi mabridge ndipisiso ndinokupisisa because ndinazvo zvinopisisa zvacho. But guys, if you know kuti you are scam, stay away from the internet. Of course. Tell them. Stay away from the internet. Musandisa panguva yakaoma isusu. Munhu kana achida mbiri ndokwanisa kutomuitisa mbiri, but honestly speaking kana pakuitika matuzvi akadai so taurai chokwadi kuti ana mabridge taitovaudza kuti company is legit. Also, I didn't know you from Veko. I know you from that company and I to Chandra. Yakatonditisa weva inini. You understand? I believed you. That's why I was there for you. Mukata mabridge itachakati. Panapa you can munogona udza munoudza. But also you are also the CEO of Diamond Migration. Wakatosiya basa kwaishanda Elson kuti uite partnering na Veko. Sisi mabridge nofunga pati iyo nofunga unozozwa kuyandatanga kuexplaina kuti ini na Veko takatochaja. Now I'm on vacation, but the vacation is no longer vacationing because you are like a brother. I'm bomira ndautara ndautoburuka because ndezve pane zvandautoita. Inini sisimeli chero vanhu vakazonzi vandibata problem ina Veko. Metiko chaichai wangu inini metiko ndakatomuziswa na Veko. Thanks to Veko akandipalingira metiko. But metiko kakawanda metiko nyaya dzaVeko katibudane nadzo because Veko he can even lie to the uri friend yedu unoti nyepera futi zvezvizvi unonyepa kuti rubotswana apa waonekwa ukwekwe mangwana topinda mhepo isu panyaya dzatisingatozivi kuti Veko ati ari izvezvizvi nyaya dzaakupisa paakatorera vanhu mari inadunyepa mari yese ndakagaya Veko aitosviki kana 20k kana 15 maybe kure. But I really appreciate that money I indipo mungu webasa because yakandibetsera. I don't want to say bad things about him. But ndaibvunza Veko, is these things illegal? Yes, my bro. Vanhu vatoenda zveiwe. Vanhu vatoenda Serbia. Zamani pane visa ritoripo Serbia. Ini nobona utatonya kuti saka patinozvoudziro tinobhilivha. Muri kuzwa sisinei. Ndachibhilivha. Chimwe chinjaita ndibhilivhe Veko anogara achiposta vanhu vari kuairport. Vanhu vari mutega achisati macation twekuti another client. So inini kusaidi kwangu ndechoti Veko member ari kuti zvinhu zvinoita. Maona. Nesingatozivi kuti kuseri uko kune zviri kutotambika. Metiko wacho chaizvo shamwari yacho metiko wekuvhundutsirwa nezuro. Nekune shamwari yako haukuzivi. Inini anoti andiri shamwari yaVeko. Inini ndandiri Totiko, gaslighter vanhu kamuitia. But speaking Veko, I know wherever you are on this life, you can hear this life. Veko utadaro in life. Inangu sekona kwangu nini ndikotaura 2 minutes. Ndambomukumbirawo ka. Dei akwanisa kungouya palive oro wete wanero pa platform. Clear names evanhu. Ongotaura kuti guys because Veko ishamwari yedu but Veko ane unenge utsinye mari because all this nonsense munhu achiona live ake akatonyarara kwari so and he's okay, he doesn't even care, don't give a damn. You understand? Metiko kakatowanda nevacho metiko unongonyeperwa unenge uri friend yako yesi muri mafriends but kona inini kana vanhu vachida kundikuwadza sisineri vanondikuwadzira mahara. Andachandotoziya ndakatotanga kuzwa kuti Veko wadzingwa kumunyaka palive penyu asi Veko anotaura neni daily. Hana musi wake akatombotaura kuti ndakabviswa pamunyaka ndakaita sei zvimwe zvinotozozvinzwa kumalive. I try by all means vanhu anondipupurira kavakamboya madm kwangu ndinomusendera Veko, what's this? Why these people are complaining? Why? Takamubetsera uyu anopenga mhomuzava. Inini hangu handizoti kuita mhosva pakati pemunhu akomplaina naVeko wacho.
so ndinongotora mascreenshot ndosenda beki kunenge kwabva complain asi nemninongo mabridge nemninongo saka iwewo chakuno kuti zvawakaita mabridge waitonyatsofunga kuti nini ndikuuya panapa ndikutongovenga vheko ina ndimuzika ndakamona paindasimeli handina one day randakauya pano simeli ndichiopoza malive enyu tataitoita after maita live vheko anenge achingoti simeli vakagara pamba simeli havandifarire isusu daukudza simeli pane pamwe pekuti simeli ka pane vanhu matambiro atinoita handitika ini ndogona kutozva kuti simeli handikwanisi kudza simeli malipsenyu asi akasheka handiti ndine zvinhu zvandinobvunza vheko ndichiperera handitika koita zvimwe zvinhu zvandisingabvunzi kana iye achiposta mastatus edu vanhu vaenda out achiposta zvakafanana mazuva manje baba muchiuya live I'm surprised kuti imimi muri kuti vheko ari kubhaiza iye pamastatus ari kutotaura kuti ane mukana wekuenda kuserbia like ende nevanhuwo sisimeli honestly speaking pakabvirirwa pachinzi vheko imbavha I'm surprised why are you sending 60k kumunhu wauri kunzwa kuti imbavha imimi futi mukoma Elson pamawevhati amuri kuita pana akatobuda ari kubuda master femis mutori nehere vamakamba because honestly speaking in guys I'm unfriending you right now handupinda hapana mavhiza emuno muSouth Africa kuno simeli kana vari pano vachiripo ndinoda kuvapa mavhiza akabuda kubva pakatanga kubhadhara munhu achivhurwa mukoma Elson makandisiisa global migration yanga isinorina madhirama ese mukati amabhijo uyaubatire nesu kuno inini wacho unofunga wazopinda kudamboitaura nyaya zvakafanana mabhijo zvakafanana kana iri yamukoma oshadhi mutsunami chete zvakangofanana mabhijo ndanovabvunza ndakatorikavha mari dzakawanda dzevanhu kuti vave vakwasidha mari pasocial media but ibvunza kana zuva kasvika pakudistance papublic pane vanguti I'm distancing myself from this company because akamboiadvertisera ini ndaadvertise for that company but ndaadvertise macomeback vachiri kusenteni macomeback aiuya ndaisvika pakuvabvunza dai havana explanation kusvikira nainda kuseno chidzosera mari vodzosera vanhu mari dzavo vava vasingadi zvokuti vaedze kusvika but zvavangofanana namabhirijo iyoyo global tatiri kuzokuvinga futi because it does also take things yaitovanane pasimeli sisimabhirijo ndokuda ndauda pazodamboita 2 minutes ndikuti sisimeli nyaya yataurwa namabhirijo nekuti zveshuwa vanhu manga muri mapartners handingamurambiri uyezve haana chaanga chitombozivawo mira ipapo da kuti muconfirme 800 rands yamakabva undipa 3 months andamaketi yakabheki aiwa munoona sisi mabhirijo zveshuwa vheko waiti akatora mira mabhirijo ndine mavhisa zarusa muno kana nendinoda kufamba ndiri kuti inini mashandiro aindaita navheko diamond migration unofamba kuendechi mabhirijo ndiri kuti inini mashandiro andaita navheko ndataura nasisibeni kubva ndichitanga kuti ndashanda sei saka munhu asingazive munhu asina full information anenge achitotora navatheir partners because iye ane company yake ndine company yangu but we are in the same office zvokuti rent taibhadhara 50-50 mademonstrators vachinzi vada mari yakati taibhadhara 50-50 koma agenda aibhadharwa naimukoma Elson hamunawo here manhamba awo kuti mufonere maagenti yakapiwa mari kuti dzosai mari yakati vanhu vopiwa mari dzavo because maagenti avheko because kaitwa company process nakapiwa maagency contacts akawanda ende handakana munhu wana ndakambofonera zvangu saka ndinawo manhamba iwawo akawanda metiko chiri kutondirwadza panapa ndechekuti metiko mari yaunotondipa yakatowanda saizvo ndikufira 800 rands yakabhadharwa naivava vana Elson ivava panapa mune mauita kunge hameno Elson uri aiwa mari ndakaibhadhara sisi mabhirijo ende zvishona ko inini ndaibhadhara naye mukoma Elson makabhadhara mabhirijo mari yakutaura nayo makabhadhara mari chinzi yabva kudiamond migration kuna CEO kwamuri imimi ko sei nhasi muri kuti ini diamond handiziva ndina chandakaita neda imi maitoenda kuna mabhirijo kuchibhadhara mari makamirira diamond migration chiti ndiri kubhadhara mari yekuti ndiite maadverts achiadvertisa vanhu kuti vauye kwamuri tinotambirwa isadza tinotambirwa chimira ndikupindure sisimeli namabhirijo panyaya yamandibvunza nofunga ngatisaenda kure ngatitarise number 1 the CIPC yeDiamond Migration yeSouth Africa kuti iri kusvedzani kana ndiri CEO wecompanies 5 because kana CIPC iripo yeDiamond Migration inostate all the directors vecompany
ndopatangotangire ipapo inini hangu izvozvo zvecpc anonyatsodzidza vanyatsodzivisa isimeli inini ndiri kutaura kuti chimera izvi zvisimabhirije ndikupindurei saka zvecpc munodairana simeli vanonyatsoziva zveunhu CIPC inenge ichitadza madirectors ecompany unotaura ana simeli chandoziva ndechekuti padhiri renyu paiti uyu anoti Edison aishanda ari kumawebva vheko achishanda ari mainternationally zvamunenge inini pandakanzwa advert sisimeli handitika ichinzi Bridget vanhu vekudiamond migration vari kuda advert vheko anga ataura kuti zvinhu kambani akaipa Edison inini I thought kuti everything right now zvachinja kuti vheko akuti kambani ine mumwe munhu nai mbaba mabva kupinda munovireko paunapa muchiterera Don't move. Can you please mute your phone? Pinda manje ava Dr. Ramkoma Temba, please mute your phone. Mute your phone. ndenzizwisisa sisimeli pakanzi Diamond Migration kuda advert Diamond Migration vheko angatotaura pane Metiko anogona kuzviramba hake kana achida kana uvhuma anovhuma pane musi wakatonzi Metiko handei ndiri kunohendla inonzi kambani kuna Elson ndofunga ndo pavaita ma-agreements avo so inini when I heard kuti Diamond Migration iri kuda advert I thought kuti since vheko yainzi anoba since asiriye muri zveDiamond the company is now clean muri kundinzwisa side rangu that's why I had to do it ndikadai varega ndivaitire since ndandanzwa kuti uyu Elson ndiye amuridzi wecompany but still kahle futika Elson wacho futi no but guys zvamuri kuitira da kudzai akuna mushonga unobatira pasina chironda kana utirarama upenyu hwekuva pane zvinoitika tete zvakaaka mubayiro wechiri rufu ini chero hangu ndozva kuti mwari wangu wandiona mata indataura chokwadi changu and I was there to feed my son. I thought your company was clean, everything was clean. Since then, as my status, another client going to Serbia, another client going to Sweden, another client. Advertiser kana advertiser ane mosaka advertiser Mwari vanoshanda inini sisimeli ndakazama I tried my best. Right. Question for you. Because it's on she can't see whatever I'm telling you. Just a few days ago. Let me help you, sis maid. Mese Muripano. Miato pana mabiriju ndakumbodona ndine mavistors padhiri also niwe my boss. You are also my boss. You paid me. But I right. Yari. Tumkoma Temba iko iPhone yeni tuone. Temba for iPhone yeni. Itu kumuti for iPhone yano padona. Right guys, ndofuna nyaya muri kuona tichatonetsa nyaya. I think muri kuyatsoona kuti nyaya ichanetsa guys cause
and inini hangu chiri ndirwadza panyaya ika inini ndandiri kure nemapepa mukoma Elson vaitorovari padhuze vakatomboshare ofisi vakaita sei inini I was just a friend anongozviitirawo zvaanoita but I just wanted to clear my name kutoti inini ka andimo mazviri and I wish kuti iye Vheko wacho nawo muri mbavha mese mabridge omwesisimeri because muda kunatsurudzwa masenyi papa muri mbavha mese getaway ende kujeruko taneta nemibavha imi endai kujeruko nonsense kuda kuuya panhingi yasimeri kuda kuti hazina basa kuda kutsanangura hazina basa ngavasungwe vanhu right taurai tinzwe mukoma temba taurai tinzwe matimu mune zvamuda kutaura mabva maminisa tifoni yacho mukoma temba okay ini ndine mubvunzo sorry zvichiri kundinetsawo zvana Facebook izvi mukoma Elson is my brother mukoma Elson ndikuti I'm disappointed nezvese zviri kuitika izvi imimi you are telling me that you know Vheko but there are people which you were also introducing to Vheko to them and you know very well kuti zvinhu zvaanga achiita zvinhu zvakashata. Do you know kuti everybody who saw you kana kuti tese takangoonekwa tina Vheko takutofungirwa kuti rimbabva Vheko akayakwanira achida business repetrol meno oil or whatever saka anga arikuda kutondivhara imimi muripo mukoma muchizviziva kuti munhu uyu imbabva. What is that? Munenge natemba handizivi pokutangira nofunga dai wanga watanga kupinda pati pandatanga kupinda inini kawainzwa nyaya pakatangira ndiri kurwadziwa nokuti izvezvi almost 85% of this whole story ka iri kurerekera kwandiri to an extent ndoti mabhiriji ari kutoti ini ndakamubhadhara 800 rand recently yandisiri kutoziva inini kuti ndakamupa mari yacho from my account here from my number here kana kuti we but zita rangu rakashandiswa zvinzi Elson yabva kuna Elson Mario. Right. I don't want to mention Master one. Was one machine what is social media. Pattern no varutoti. Ndakabudza kuti pattern no wakati munhu ndakafonera ini ndakati I don't talk to you guys because you are muri mbavha. That's why because you are associated in one wow. Mukoma Elson all along he doesn't tell me what he's dealing with mbavha. And again you can hear mbavha dzacho dzichitaura kuti dzichida business from me. Imushazoziva kuti vanhu ava imbavha. Saka munoziva kuti this is very disturbing. It is, and I agree with you. Nofuka inini wawachuka ndakumbira regero pana sesimei ndakumbira regero kumunhu wese kuti ndizvo ndakaitanga ndichiita ndizvo ndakaona ndizvo zvazotisa panhapa pari nhasa. Be honest, and you know some of the people which are talking about they don't want to be mentioned on the social media. Go back and fix what you did. Yeah, ndizvo. So how are you intending to fix this now, Mukoma Elson? Are you willing to pay these people their monies? Then maybe we make arrangements to pay them those maybe 20k. Basisibeli inini hanguka nyaya ndiri kufira ndaiona and I admit handina munhu wandikurambira asi kana paine munhu anoti ndakapa munhu mari muaccount iyi ine zita rangu and vachiti inini ndiri partner wekambani CIPC yeSouth African yemacompanies ichitaura kuti zvesho I'm the director. I'm willing to chip in and I'm willing even kutengesa tudikitoni nato itoto ndisare ndisina zvangu kana zvichinzi kambani ndeyangu. Mabhiriji wantaura nyaya yandirovesa nehana kuti ari kuti ndakamupa mari iyi 800 rand recently yandisingatozive kuti ndakambobvira ndamupa mari pakashandiswa zita rangu mari yabva kuna Elson. Munoziva guys pane zviri kuitika zvandisingakwanisi nditaure right now. I could have said that, but I can't say it because your information kune zvimwe zvinhu zvatanzi timire kutaura handimaona, so handisi kutaura izvozvo handimaona, asi in due course in due time kune vachauya
pamuchanzwa zvikuru zvikukutu. Right now these people are not here because vari kuprotectwa nemutemo. Anti muri kuona Mr. Elson Metiko andi muri kuninzwa ndinavo havakwanisi kunge vari pano right now because vari kuprotectwa naprosecutor uyu. Andika ndatoudzwa kunzi ngavabvomira kuya kunoko, but muchazonzwa zvakawanda. Ndine zvakawanda ndisina kutaura guys because handikwanisi ndizvitaure as it is right now nyaya iyi. But mari dzevanhu guys dzaitorwa idzi mukoma Elson, mari dzevanhu dzaitorwa mudiamond migration yenyu iyoyo dzichipiwa vanhu kuZimbabwe. Munoziva kuti tine proof in black and white yaipiwa kuchinzi mari iyi endanopa Peter Moyo Dewa ane birthday ndanopa 500, Mofela vakubirthday ndanopa $900 vanhu vachipiwa mari. We've got everything, but zvese zviri maoko ema-authorities zvese we've got them. Imari dzevanhu they could never have any money yaive nayo. Sisimeli ndombotaura wangu Sisimeli, kana ndichifira nyaya Diamond Migration nekuda kunzi ndakanzi company yangu zveshuwa ndiri pano vanhu ngavauya vandiurayi ndinovapa address yangu. Handina chandinoziva nezvekambani zvokutaurwa zvese, handina wandinorambirana naye nekuti ininiwo wacho ndakabva kukambani yandaishandira ndikazvirereka ndiri muofisi yeDiamond Migration. Zvokuti munhu anga asingazivi achiudzwa nezvaitaurwa anenge aitonzi ndiri muti we partners. Of course yes, we might be partners because ini ndine kambani yangu haineni Diamond Migration, ndinoitawo zvangu zvemapepisi muSouth Africa. Iye ane kambani yake inoita zvemavhisa kunze kwenyika. Ndo relationship yangu naye, ndaifamba naye vheko ndichiita zvese naye, ndichitora mapictures ndinaye, tiri kundege tichidini and all that, ndichiita zvemavhisa angu yaita zvemavhisa ake. Muri kuzviziva? Saka napane anoti ini ndine mhosva Sisimeli ndiri pano ngavauye vandisunge ndovapa address. Hatina mhosva nemunhu. No, inini zvaizvo zvimira yenyu ichamsvika nguva yenyu mukoma Elson. Saka ndiri kutaura kuti zvaizvozvi kuti titi vanhu apa kuti titi musungwe ka zvitori nani mukasungwa mukoma Elson because ndinge muri safe. Ndinosungibvei Sisimeli? Aiwa nditeererei munzwa ndodada statement. Kutosungwa kunge kutori nani because munenge muri safe. Muri kunzwa kune point yangu. As it is right now muchambingwa time kuti muzodedzwa chakwana muchadedzwa zvenyu handika, but chaitira live ino chekuti mukufamba umwe hamusi safe. Handi muri kuona mukatovharigwa ukaenda kumasouth zvinenge uri safe, hakuna nokungataura kumasouth. But kunze uku manje handokutaurirai guys, kutaura chokwadika hamusi safe. Ndosaka ndati Sisimeli ndakuzvipa nguva yekukurondedzerai zvakaitika, ndakupai nguva yekurondedzerawo imimiwo mukanditeerera zvamanditeerera, zvamusina kunditeererawo it's okay. I'm not here to judge you. Mega matambudzana mega mukati 85% yenyaya dzakurerekera pandiri mataura mega hanimaona matozvionawo mega. Saka kune munhu ndikuda kuzama kuendisa I'm not against you anjodzi yangu and handisi kuisai pasebhasi and handisi kureva muchinjikwa handika because inini handitombotoni nyaya idzi kune kwadzinotongwa hanimaona ini chamukureza awareness chete handi mazvona. So but ndakataka ndikuona kuti matauriro avaita muri kuona mega mati taura henyu muri kuona kuti maitiro ari kutaura nyaya idzi akaenda kunomira akarereka zvazviri kutaura zvakadai sezvazviri izvi mukoma Elson munofunga live yenyutetseveri zvamatotaura mega kuti 85 kurekera kwandiri handimaona zvikabuda zvichinda zvakadai so do you think you are safe my brother? No, I'm not safe Sisimeli. Nyaya yekuti number 1 ndakabvuma nyaya yekambani yokuti inini ndega ndikwanisi handingaikwanisi, zvikwereti zvirimo handizvikwanisi. Inino wacho kambani yacho handina kuitenga nemari, ndakapiwa mahara zvikanzi oi dai ndanga ndisina kuzovhura maziso ndikasasaina mapepa Sisimeli chichaitika nhasi. Mazamu handina kusaina mapepa. Aya yekusaina mapepa vanogona kuinoihwina yekukoti yekuti havana kusaina mapepa zveshuwa, asi zvazvino pakoti yedu yepaSisimeli Diaries kangaroo court chokwadi kuvanhu vedu we musaisa maoko mutemo maoko enyu handingavashori Sisimeli nokuti vanhu havazivi ende vachitoona titese vachinzwa zvinotaurwa. Pane nyaya yemabhiriji yaataura handingairambi nokuti akatoudzwawo ende mari yacho handisitoiziva kuti akabhadharwa kupi 800 rands yacho. Handingambovashori, vari right Sisimeli, vari right and I agree with them nokuti vanhu vanenge vachiudzwawo.
Yeah, but I feel for you, my brother. Safety, because the age. Ndavangora hawo ndo zvongoright handingaita sandina ndambotaurawo 2 minutes. Nyaya ichainongorwadza ndichokuti kune vanhu vari mugroup vanhu ava vakawandisa and manumbers evanhu ava vari kuinkrisa. Makaona kuti mavictims vanhu vari kutambudzika. Vanhu vave kuti vaishanda vari madomestic workers, vamwe vachingopeya kiyawo, ndo vanhu vakatorerwa mari. And there has to be justice kune vanhu vakadaro. And then imweni kama Nelson, I understand people Maradiyo. Thank you very much for coming on public to apologize. And this is a great opportunity to clear your name for future purposes. We all have made mistakes in life. Takakanganisa, no one is perfect. Kana pakanganisika, unofanira kunge just uri honest kuvanhu kuti chii chakaitika, so that you have to be 100% honest kuti ndo zvakati zvakaitika. Pane ma-discrepancies mukoma Elson, and you must also thank Sisimeli for giving you this platform. Vanhu vari kuda ma-permits South Africa, vanhu vada mavisa. If you do a clean business izvozvo remavisa rema-permits, you can go along, unowana ma-clients. Because munhu wese anonga ane mapepa akakwana. Pane ishu iri kunetsa yekuti hand over yecompany from record to you handiti yakaitika. Akatotaura kuti company yaenda kwamuri. It seems as if nyimba makazoona kuti zvine zvidhura mukati, vanhu vakupopota, ndopamakazo-withdraw arrangement iyoyo. Saka ipapo pachona munogona makakanganisa, handizivi imi ndinoziva chokwadi, but as we can say kuti vheko itsotsi akaita sei, it seems as if there was an agreement pakutanga kuti zvidhura zvanyanyisa kuDiamond. Me makati no, don't worry, with my experience I can build this business. Maybe you didn't know kuti kune zvidhura zvakawandisa. Ndo maonero angu. Number 2, makatarisa pa-CIPC izvozvi kuti who is the owner of Diamond Migration. We suspect, it's an allegation, kuti ma-ID number yakaiswa yemuSouth African uyu anogona asingatozivi kuti akashandisirwa madocuments iwayo. Kuna pantu ane element of fraud, because now in a new South African owner akaita take over. It's a way yekutaura kuti pane zvinhu zviri kuitika zvisiri straight. Point number 1. Then the other point yandanga kutaura kwamuri mukoma Metiko. Mukoma Metiko, you are a successful business person. Pachenyu, you didn't want vehicle kuya kusimudzire business renyu. Am I lying? Yeah, that's true. You have been doing trucks, fuel, and so on. Sikuona kwangu mauma areas amangona makaita ndekuti time yaipiswa vanhu vachiti vheko ari kuita zvakati handitika. Yaibva amhanya ukavha nemi, otanga kuburitsa imimi, otanga kuburitsa motikari dzenyu, uko achiziva kuti kuna vanhu vari kuchema. So I think ipapo munogona makaita mistake yekuti hamuna kunasitwa machecks enyu, hamuna kunasoziva chii. But the truth of the matter, people vanokuziva kubva nakudhara. Munoziitira business renyu riri honest, rematrucks neoil yenyu, something that is good. Then kuna mabridge, mabridge tinogona kungomudzwirawo tsitsi because ari kuchengeta mwana. Saka inini tinombomupa mabasa kuita zvakati, mabridge aita zvakati, achingononga-nongawo achiwana achidai. Maybe chidzidzo kwaari mabridge kuti anofanira kudzidzo in future kuna sono, because it's not only mabridge akaadvertisa Diamond. Vanhu vakawandisa vakadvertisa. Saka inyaya yekuti mabridge anosenzesa embalming powder ezituna, saka anogona kungova easily targeted. Ndikoma mobozi. Aseka, yes. Chokutanga inini hangu ndambotaura hangu nyaya yekuna Sisimeli. In short, ndinoda kutokukumbira ruregerero ndokuti ndaikuverenga ndisingakuzivi ndichihwa nezve. Ndo chinhu chokutanga. Number 2, mukoma moboys, ndofunga muri munhu wemutemo. Ndambotaura hangu naSisimeli kana ndakashandidzana navheko kubva muna January achiita zvekuindisa vanhu kunze kwenyika neDiamond Migration yake. Inini ndine kambani yangu
inonzi Black Team Migration. Asi pandakarejista kambani yangu ndanga ndisina office, ndisina equipment, ndisina page whereby vanhu vanondifollowa. Saka ndakaita meeting naVeko ndikati Veko, ndine kambani yangu yemalocal papers. Ndanga ndichikumbirawo kuti ndimbozvirekeza muoffice mako. Uchiti akomachi mavhiza ako kunze kwenyika. Uchindiitirawo nemaadvert. Zveshuwa takawirirana mukoma muboys. Tikashandidzana tese. And I believe kuti pane mukomana ainzi Isaac, he is also a victim whereby akatombonyudzwa mari naVeko asingadi kumubhadhara. Saka zvaitika nezvokuti pandaita ma-specials ema-local permits mawaiver aya all that ma-life partner aitoisa ma-advert ndiVeko aita ma-advert and zveshuwa vanhu vaiuya and traffic yaikura yavanhu vainquirewo zvema-local permits waya kusvikira ndazoti ndakura inini ndaane ofisi yangu muna June. Ndopa akazouya nenyaya yekuti mukoma ndafunga ndikutengeserei kambani asi musabhadhara yenyu ndinokuitirai zvese paperwork yachindoita yese. I got so much interested in Mr. Moboys handidi kunyepa ndikati zveshuwa munin'ina wandigonera nokuda kuti ndainzwa kuti munin'ina wangu anoba asi ndisina umbono kuti ndikamubvunza iye aindiudza kuti vanhu vanongotiti tinoba asi handivabiri nokuti tinoita maprocess and process inofamba yakadai semunhu arisina ruzivo zvokuenda kunze kwenyika ndaingobvuma zvese kusvikira nhasi ndizonzi inini ndiri one of the directors wecompany. Zvinova zvinondishungurudzandibate pamukoma vatima musina ruzivo rezvinhu zvokuenda kunze kwenyika munoita zvemuno. Pane mukadzi akauya palast life paya uri mari yekucanada here Australia Canada I don't know mukati auye munomitira maimitira sei musina ruzivo rwokuita mapepa ekuenda kunze? Right, ndakazowaya munhu ane experience yezokunze kwenyika zvokuti kana munhu iyeye kana mogona kumuedha panapo agokupai zvapupu kubva patatanga kusvika patiri nhasi zvese paperwork yake yese mafambiro ari kuita nekwaari kuenda achitwa zvese ari pano anogona kuzvipupurira and tine mari yaakabhadhara yacho iyoyo takatobhadhara and she's happy chef. Ndiye munhu wandiri kuti I'm praying kuti one of the good days azouya pajekerera achiti kune vaya vaiti zvakati vanhu vanobira vanhu especially inini andakati sisimeli nyaya yemunhu regai ndiite inini kana yazonetsa munhu I believe kuti achazouya pano paFacebook because aripo pano. Okay, no, that's fine. Kana muchiri kutemba takana kuda then that's okay anyway. Saka vedwe sisimeli Mr. Moboys ndinongoti kana pane zvinenge zviripo inini handina kwandi kutiza ndichienda handina mhosva nemunhu handina munhu ndakabira mari vanoti ivo kambani ndeyangu havanawo mhosva nokuti havasi kuziva ma-CIPC ekambani yeDiamond Migration aripo anositita kuti kambani ndeyani. Mr. Moboys muri munhu womutemo. Pandaida kungotaura hangu kuti we can't be more technical kumanya kuti makambani documents aripo. Sisimeli vakadaidza Veko akatora takakupai kambani then muri kutaura kuti kambani yenyu anoziva chokwadi chakaitika Sisimeli kambani inochinjwa izvozvo within an hour or 2 hours or a day sorry kungochinja kuti new director anochinja. It's a process that does not need to take but what are you going also to do to help my victims? Because vanhu vazhinji vakarasikirwa nemari. Kana mari yachina ichinzi more than 1.5 million imari yakawanda. But pane point yataurwa nasomeone I think ndimabridge randaziva yekutaura kuti chaitika ndechekuti vanhu vaitukwa zveshuwa pasocial media zvinonzi uyo ane jealousy anorwadziwa ende vazhinji vachona madzimai. Kana uri munhu wemurume waibva watukwa nzuri kurwadziwa sisimeli vaibva vatukwa kunzi ende ipapo guys it was just an awareness nguva iyoyo ende nhambe yakanga ichiri pasi yemavhictims. There was nothing personal. Vanhu vaibva vamhanya akadai maona chanda kutora iti kune mavhictims you know what it became too personal. To be honest, some of us, we even get my death threats. I can send them to your morning. Our lives were also on risk. If anyone tried to criticize Veko right, I say, what
totobva watodzwa kuti totopedzerana zvachose. Then vandava kutaura kuti alright tine mavictims vanhu vari kutaura kuti evidence iripo yekuti vakachirwa mari mukoma Hillsong aninga. Maybe mabreach on your side, mukoma Metiko on your side. What are you also guys trying to do to help those people? Mukoma Metiko, you're in the logistics. It took years for you to build your campaign, to build your brand. But Sitiko, it does not give a good picture to your family, your personal family, and this and your brand and the Vashandi Venukubas. That's put your life and your company on a high risk. Yes, muchaita seo kubatsira vanhu ivavo guys kuti vaonewo justice at least dai dzimwe mari dzangotokawo. Kufunga kwangu Mr. Mo Boys ka. The only solution whereby inobatsira munhu wese kubva kuma social media and personal and all that is to find vehicle. Location yake manje. Asitiyambata. Akuzaipa live. Ayizolamsela vakabigwende kumapurisa. Mapurisa iye kana ari clean ari kuita mapurisa ngapurisa location ipari. Ngapurisa location ipari aone kuti ari safe here. Ngapurisa location ipari ndiyapa uyai pani. Unozwa? Inini I think mukandibvunza question yekuti munoita sei pamari, I think mune ndichitobvunza a wrong person. Because inini nyaya dzemari idzi ndaitodzinzvirawo panapa ende ndaitoshamisika uchitonzi mari dzakadai because ina nhambo kana ndambomuona ane that kind of money. So I believe imari maybe dzakabhadhara before I even meet him. So ndinoona kuti question kuti inini pamari handipindi kuti zvakafamba sei because handina chandinoziva nezvazvo. So the only thing inini yavaindibvunzira, the only thing is vanhu vaindibvunza kuti ari kupi, vaifunga sekuti ndinoziva location raari. So ndozvandauya inini kuzoclear panapa kuti inini handizivi kune mukomana. Like everyone is worried kuti ari kupi, neniwo handitoziviwo paari, ndoda kutozivawo kuti ari kupi, haana tombondudza location raari. So my question is kuti aripi ndo anazama kuclear kuti vedwe handina chandinoziva, handisi kuziva kuti mukomana aripi. So vanhu vakauya kwandiri vachiti tiudze kuti vheko aripi, handitotonoanza yekutaura. Handitozivi ndoudza vanhu ndichiti ari kupi. Semukomana Nelson indinotodawo kuti dai abuda pachena auye asolva maissues ake ndo zvinokwanisika kudoti munhu wese ave pabetter place. Akangobuda pachena akati guys ndiko kati ora akaita meeting nevanhu vake, pressure yese inobva yadzika bosi anobva saenderana pasi kana achikwanisa kusaenderana pasi nevanhu. Ratadzani kuti kutiza kwakaita kunovanda kunozvihaidha paari. So kuzvihaidha inobva yava reflection yekutoti ari kutoadmita iye kutoti akaba mari dzevanhu ende haasi kuda kutosikama kwaari. So seems like kuhaidha kwakuratidza like akatotiza mari dzevanhu. So things like ari parani. So vanhu panobva vachibvunza kuti ari kupi, ini hapana pandingaziva munhu ari parani kuti ari kupi. What if achingocinja malocations, handingatombozivi. So panoda kuclear guys beti inini handizivi kuna zveko ende handina kumbogara ndatyira 1 rand yekudiamond migration. Mamunzo aka guys ndimetikoyo handiti please murege afamba achitendera achinda musapota wamaartist vedu we zvokuti muzomukombedza kuti wakadla mari ana mari yakambodla asi kuti tara chokwadi chaiko ainyebekwa munhu uyu aingonzi ndine matex ndine uber kati ndawanawo kabhururo kuti titaurewo chidikiwo chidai plus same area kumamisha uko ati munoona tanotaura chimberengwa wose handi mazviona ndo zvega zvaivoitika kwakuri ngomufanira but kuti tingati veduwe metiko veduwe please siyai metiko kumabhenduko kwakutokumbirawo ndakangomirira timu yese iri zati muri vangu zvokudara hai no mara hai uyu musiyei haana kana panotokwanawo zvake iwe metiko kubva if you know what is good for you mwanangu stay away from zvinhu vari kupisa andika not kuti venga munhu no but stay away imboita zvemhuri yako imboita zvako namabhirito zvemasikiseni izvo usiyane nezvavheko izvi iko zvinochera kauya mudzi chokwadi ari kuziva zvekupisa kuti wangu uri kupisa munhu zvakaitika nabhudha wangu izvozva iwe kapuko mota yako yakapotsa maybe yapiswa noti yabatwa nekuda kwekunzi vaitofunga kuti ndeyake andozviona
chimboita zvari kuita waigogara uchingoita kudhara ingoita iyoyo pasocial media wanepejira kwako tamba nemafollowers ako tamba nemabridge wako zvabveko imbosiyai mudo kuti munopinda pacrossfire muri mese munopinda pacrossfire maimwana kune vanhu vane mwoyo wasina mwoyo wekuti angoti makafanana because zvinorwadza kazvokuti uri kukoreta vanhu mari vanhu vakuchema nemari dzavo obva wabuda wachidisplay andoro kana kuti unoenda mari pastage ndokuti vanhu vari kuchema kudanga dzavo bheko kotokaenda mari pastage apa uri kwatuka kuti mazihure kuma-inbox kana dai ndingave inini chaiko chaiko aiwa ndoita plan inini hangusimeli chiri kundirwadza chinhu one chiri kundirwadza like vheko sekuzvako vanoita kutoti is my best friend pane chiitiko chakadai soka aifanira kuti dei ari atotanga kutouya maxen kutoti guys exactly munhu wamuri kuataka uyu exactly but ini ndakufila like ndangoitiwa seyakaingoitiwa tanya iyayi yekutoti tanya was attacked akatorwa nemapurisa asina chanoziva vheko wacho did speech ndozvavaitawo futiwe haana chaakataura so inini I feel like aifanira kuadresa vanhu vake oro akasaita live oro ungonyora kana message kusay guys stay away from medical haazivi nezvemapemiti tindinoziva oro ndiri namukoma elson oro chi but right now he's quiet, he's not saying anything. Yes, and angaripo palive apa angaripo papa so inini like inini ndatozobatsirwa nesimeli wekutoti ndaitotukawo ndichiprotect ndinotengera chiri nilanchi wakatuka newaituka naiwe kusanazokutuka ndakambotaachiwiginowa uchindituka ndikazokutukirira ndikati wakutorinjairira iwo muchibira vanhu dzandova ndokusota imama so just laughing ndikungosekawo zvavo Anwana, but don't do that. Next time musatukira vanhu hakuna munhu anopenga kana chinhu chanobaya malive asingapei handiwanzwa ava mukoma chikwai live yekutanga ndaitovenga ndaivafollowa sindaivenga sisimeni because pekutanga ndaikati zvandaiudzwa navheko pekutanga vakati haiwa ndizvokunywatisana second live vakanomubvunza kana pathird live vakati handimaona hakuna nharamba achingove consistent achingotira kusevha vanhu ndozombosvika pakuti toko wari futi vanhu vacho vanoramba achingobigwa because shuwa muromo wangu wakutobhenda kane stroke nekungotaura kuti naye vheko musamupe mari aromba vheko imbabva musamupe mari vanhu vatoenda munosvikotara kuti kupi ndatongosiyiwawo ndatongokandawo munyaya ndikasiyiwa munyaya iyoyo and then murizi wacho wenyaya haasi kuuya kuzondibudisa kuzoti no guys that's vheko for you ndo zvakaitika pana tanya akatorwa nepolisi akati ndiri kuuya akabva switcha foni yake off so ndo pano wani pari kundirwadza sisimeli pekutoti iye aifanira kupataura nemuromo wake kutoti no guys because vanhu ava vari kungoanalyza kuti maybe since titamba tese I might know kwaari or maybe ndaiva ndiri part of that so ndo pandaichifeela like iye angauyawo kana on public platform kuti no guys munhu uyu ka hamo mumadhiri angu ndindakazvimiririra or ndichabhadhara vanhu so zvopera but kana iye achingoramba kanyarara akahwanda kwaari iye ari safe but inini zuro ndindatova pamahwani ndatoendawo kunofara kwajapresa ndatosacrifice mari kuti nditenge tiketi rinodhura last minute. I don't know. I hope for years. Because ane zororo police. Can I hope for zororo police? I know you are watching. I hope for the police wangu because there's no kumirira muche. Kutiza kwa kuita rekandikuze veko rekaitaure nesemti wametiko kuitira mangwani. And nemi mkoma Elson. Veko, I know you are watching. Wango ndachitobokuona hapo pamsora. Antika, wango uripo pano. Veko my brother. If you know what is good for you, then really iwewe. You know that the best thing right now. Go to the police. And kuma polisa ekwa uri kokoti anyway. Ndauya ndoko uri safe kuma polisa. You are only safe for police. Kunza ukuya not safe. And kuma polisa ndauya ndenya dzakadai ndokumbira kuti dedzero vanhu venyaya. Vose vosamonwa voya ikoko. Motarizo mapolisi ngoko. Kana chitengesa tutunduru twakutoona toona majina kwa mapocket paside haya. Kuti ubhadhare mari dzevanhu woita sei zvotengesa majina ari mapocket paside wopa vanhu mari dzavo
nokuti tara chokwadi hausi safe as long as tiroka wanda ukanisabatika ndisati natakanetsa kudai so chisa chiri charimwa handiona sezvawakambonditira pano wakambondudza zokati kwanzi chi kukura kwenzou kutadzisi kwai kukura kwemba kutadzisi nzou kufamba ndikakupindura kuti nzou shosho tichakutasa ndinokutasa kugara handiona kuti wakasvika pakudzosa nda ukatiza uda kurasira mhosva kana kuti maita amesa kana kuti maidini amheno kuna vaelson apa handiona nenyaya kuti ndakuchesa rugaro pano waitondivenga this reason why vheko wakaita magatsi ekunisendera munhu iwe kudebet because you thought you could get rid of me ndikakutangira handiona you thought you could get rid of me because ndakuchesa rugaro you wanted to continue uchibira vanhu the reason why wakasenda munhu kudebet iwewe ende utsinye unawo wakasenda munhu uchiziva kuti ndikufamba naluwiza unoti shamwari yako you knew kuti ndaive naluwiza vamwe vanhu vave nenyigo dzati shamwari dzako but luwiza is your friend Louisa was your friend anyway. Let me say he was your friend because you talk shit about that. Not only Louisa, but you talk shit about Louisa. And Louisa was your friend, but you send a moon, which is what did Louisa. So you didn't care. Kind of teacher is like Tika and Tika. You don't know what was going to happen. There was not miss my phone calls. The papa, 2 minutes. You why don't later? Veko. Nyaya ndakuitaura pano because ndanga kuti nditaure pano no one is going to believe kuti vana ndavera kudebate. I kept quiet. And ndakuitaura nyaya iyi pano because man as usual maitaura kuti anopenga vatanga. But vana ndaive navo kubva kuteam reku UK. Team UK. Team Louisa mubvunzei. Vanoziva. They know what happened. They know what happened exactly. They know. And ndakuitaura pano ndikataura pa live. So guys, it's just I'll just keep quiet because because the papa it's same time papa if you know what is good for you 2 minutes. That's when it stopped. I said joke post up ghost ningi joke because then ndakataura maindilambira but akanisendera munhu tena tibate munhu uyu kuti munhu uyu ndizvokunyepa this guy akauya neghost tiri palife tiri muhotel anti auya neghost akati sisimeni hanzi ndakafara kusangana nemi sisimeni nezuro ini nezuro wacho hatina munhu takambosangana naye ndapana kwandakaenda then that comment iyoyo handida kuita basa nayo. But pane munhu wandaifamba naye akati comment imaione makaenda kupi nezuro ndisizeni ndikati hapana kwatakaenda saka ndimaiona comment ndakati ndobva nditi muri kurangarira hope dzenyu here apana ndigaizika this is the story yandida kuzokudza ndingangoramba ndakabatirira medical namukoma eusu achida kudonha ndisara ndokudza kana vaenda animaona ndisara ndokudza kana vaenda nyaya iyi because handina kuitaura for a reason. So Metiko, I hope my brother chiramba chingotaurawo kuti kuside kwako but stay away from it, from this guy. Ari kupisa panguva ino unopinda pataiti. Mukoma Elson, panguva ino chokwadi chiri kuzikamwa nemi naVheko naMwari wenyu. Imi mochingobira makadaro. Mozoona zvazvinoita kumberi. Andika sezvo muri kutaura papublic kuti munhu chanoziya panyaya iyi. Zvichangozopruviwa nguva ichakwana muchazodedzwa nyuwana nguva yakwana then you say your side kana muchizoenda kwazvinobuditswa mozongoenda because yaichatove neconfusion yakawandisa. Pandokumurovhunza Simile Lipson haana kuti permit here nevisa because ndakanzwa sekutowani pasara chinhu 1 kuti aende kushanda. Ndachitora haana chinhu Lipson akangodigwa trip yekuenda kuDubai kuti akwanise kuti aconvince vanhu kunoku kuti ndaendesa munhu kuDubai but hakuna kwapeta. Permit yake ina kubuda here. Permit yake. Hapana chinhu chake chakabuda. Visa racho riripa ndikuti kuti wakuenda permit. Kwaita pasara chinhu 1. Hakuna zvinhu zvakadaro medical. Hakuna ndativa mutege auye pano mutegei haambouyi miremone ndiye asingambouyi because I think Lipson since ane following hombe and since aiziva ndiye anokwanisa kutomuchenesawo pamwe
rimwe site kana zvimwe kuna isinye kuchenesa wangu December kuna chekuchenesa wangu vanhu varuchema vakawandisa bot kana utopinda mucomment section matswana ari mucomment section vaponyera mari dzavo wandatopinda wandangoona pa 26k anonzi Dennis Liswole uyu vakatowanda vari mucomment section kana uchitora mari dzavanhu 80,000 plus simeni saka nditi muri kuona muchiona apo zvokuti ari kuchenesa hakusina zvokuchenesa zvazviye hakuna zvokuchenesa hakuna zvokuchenesa wangu saka metiko the way yaunotaura nayo ndinotaura kuti uri kukadefenda munhu stop saying that let him come aclear nyaya dzake ngaaende kune any police station right now achikotaura kuti ndauya ndiri kukumbira mudedze ndine nyaya dzangu dzakadzadzikazare vadedzei iye ega pachake ndosvika munhu ari clean vodedzwa vese voida ikoko naisisimeli mukoma chinonetsa chii kuti kana ione kambani yako yaunoziva kuti zveshuwa ndeyako whether ine machallenges akati haina ukanzwa something charaizwa chakaita sechichi chinokutatidza kuti iwewe uti vanhu vese ngavauye kuofisi kana kuti ngatiine mapurisa tinotaurirana kana kuti muri kuditi zvakati ndakaita zvakati chinokutadzisa chii hazviiti kana uri munhu anongoita zvinhu zviri pachena unovandirei aiwa memory zvokuti metiko anoshanda metiko ihasla hatinei nekukanoshanda isa tinei nazvo toziva kuti anga nezve hatinei nezvaizvo hatisi kuda remember metiko tatamudedzera pano nyaya ndikutaura nyaya yavheko aiwa ndikutaura munhu anyora mucomment section vheko haangakwanisi kuti aite izvozvo because anoziva nyaya dzako dzinenge tsipisa hakuna zvinhu zvanenge achitaura kuti kuvanhu ndinoti akadaichera mapurisa all those permits now achabatwa ende that is going to be a very big crime ese kamafeki chidhura kazvezve sapane pakaipa saka anyway gentlemen thank you very much anything chachazongoitika tinge chikozokudzai tine imwe live ichazouya but not zvaizvozvi not zvaizvozvi kune vachazouya pano but not now mbovirai kuti zviitwe zviri kuitwa vachazouya pakupera finishing regame muchazonzwa zvakawanzika ipapo zvakaoma saka ndo inini zvakaida ngoita kungoclear zita rangu paincident yakaitika nezuro kuti inini vedwe handimo mumagame aya ngavatsvake munhu wavo vachamuwana musoro vachamuwana vopedzerana naye ini handitoziviwo kwaari like haasi kuda kutomboshare location kuna anyone so I hope achazooneka or achazouya kana akuda iye vanhu vowana mari dzavo vorefundiwa or voita handina guarantee pazviri but inini handina chandinozivawo ndataurawo side rangu zvese zvandinoziva about him so I hope achazongobudikira paanenge akuda kubudikira pacho opa vanhu mari dzavo right. Thank you, my brother Metiko. Thank you very much. At least people they've understand you. Mr. Also, I'm not sure about Madonna. Don't forget about China, but you town. All right, Saka gentlemen, need to song and streets. All right, thank you. Okay, right. That don't it. Alipson, last time ndakaita live yalipson anga ari mungombe state kuti ende zvakandiomera sisimene ende zvakaoma right saka vheko uyu arikutaura nezvake panapa guys vheko uyu kana pane munhu akamushungurudza pasocial media that is me ndakamushungurudza pakuti akasvika pakunditsvagira nyaya anomaona kunditsvagira munhu akanga achiuya kwandiri chinzwai munzwe nyaya yemunhu ndakuchikudzai nhasi ndakatanga ndichiri kuno kuuk ndoko ndakatanga ndakasvika kuta like ari mavisions ndakavata anomaona ndichita kunge ndiri kurota zvinhu zvanga zvisingazwisiki anomaona ndobva ndangozviti ndobva ndizatoita maprayers stereka yayo ndobva ndaita zvinhu zvanga zvisingazwisiki zvinhu zvisingazwisiki Isabella hauna green button buda udzoke don't have a green button buda udzoke ndobva ndangozvitora sengoti you know ihope anomaona then first aid remember netimu rangu then tichitoda matrack trip yekusouth Africa iyoyi because mapachena aya anoitika aya guys kubva kumhepo dzaisunga kumasure we have laid one thing kuti every function inoda kutanga inamatirwa before yotsamirwa so ndakatoudza admin tsitsi ndikamaita
mopinda kuplayer yefunction yenyu yekusouth africa kuno sitokwatsira itu kunoko then watoona ifasting yefunction iyoyi handimaona ndakatotaro ndikuudzei vanhu havabhilifi but ndakuchiudzai nhasi because zvakapera handika asi vanhu vaiva vari kuuk vese nevamwe vangasi kuuk vandotaura navo nyaya yandotaura pavanoisiva right ndobva ndaita vision ndobva ndatoenda kugurupu ndikati ha guys vision yandakaita nezuro yakamira yakada ndobva nditi ngatimbona vatachizoti mwari wakuti kudii ndobva sisikiri vekuamerica vati munhu wese 3 days fasting tiri pafasting ipapo mangwana mamavheko mamarasta yaimbomi right don't worry tine clue tine vanhu isusu tine vanhu don't worry ndobva ndaita mangwana bva ndafunga tine audio animaona audio iyi yanga yakarerekera exactly kuzvinhu zvanga zviri in connection zvandakadii zvandakaona zviya alright audio iyi ndogona kuplayera kana muchida kuinzwa can play the audio muzofunga ndikunyepa ka muzonga ndikunyepa nakaya mai yano dzangu nakatanga nipa audio kutanga ndiani mina nditsvage let me go. I think I'll be able to find them. Right. My audio. Ndakusenderai audio. Ndakatanga. Ndikaita 2 confirmation. Same thing. First person tera munzwe. Makadisi usisumile. Ndishai changu. Sakati muri tsenyu. Long time ndisina kutaura nemi. Muri session ndiri right. Asisumile ndinokupedzana kurotira nhasi. Ndarota muchita kunge mauya muri kuuya saka muchita kunge maburuka ndege asi muchita kunge mune zvinhu zvamamuri kutengesa zvakaita sehembe nemachira so zvamamuri kunzi muri kuenda nazvo kuzotengesa saka ini ndachitofara ndichitoti at least this time ndoona Sisimeri live ndisati ndamboona Sisimeri takatomirira paya takatomirira nemamwe madzimai andandinawo takatomirira takatotarisa kuroti kwamuri kuya nako saka pamaburuka ndege mapamapinda mumota asi mota yainge ichita kunge mota yenyu mapinda mumota imomo matanga kuuya tachita kunge tiri kuonai bati muri kure muchiuya chiita kunge tiri kutokuonai saka mapinda mumota muya mafamba nemota muchita kunge muri kuya kwatiri but kurutivi rekurudyi uku kwaita kunge kune mvura iri kana kuti dhamu kana kuti something like gungwa kurudyi uku saka kwaita murume akuteverai asi murume uyu zvaakuteverai aita kunge murume wamunoziva imimi munhu wamunoziva saka akumhorosai paakumhorosai abva aita kunge akutorai ndobva ada kupinda nemi mumvura saka inini maonero atatichita tachita vanhu vanozivana apo zvavo naSisimeti vanozivana nemunhu muchito tekunge muri kufara nemunhu iye but maonero atazoita at last munhu yanga achida kunokupfurirai mumvura asi atadza kunokupfurirai mumvura ndobva abuda nemi ndobva aenda nemi kunze ndobva anokupfurirai kunze asi akupfurai mabullet 2 ndobva matofa saka iye isusu tatozoona kuti munhu yanga ane helicopter ndoyanga inayo
murume wanga inaye anga asara muhelikopta. Saka pakabuda nemi kunze akakupfura imabulets 2 ime ndopamasara makarara basi ndopaatopinda muhelikopta ndopaatoflya ndopaatoenda ndopaatoti maiwe. Saka munhu yakachitotanga kuwirirana nasisimedi iye achitoda kuvapfura. Ndopa mapurisa atoungana pamamuri paya vachiona kuti zviri kumumira sei. Saka isusu manje tatakuti manje topa statement iri toita sei. Isusu tisina manhingiriki mapepa topa statement takaita sei because tatoona mapfurirwo aitwa sisimedi. Asi papazosvika mukoma angachita kunge mukoma wenyu kana kuti munin'ina wenyu asvika. Saka ndopa kutochema paya kutochema kutoarenja kuti zvakamira sei moita sei. Saka kuti timuudze ipapo kuti chii chaitika tatadza kumuudza because tati tichitya kuti anozotienda nesu kumapurisa. Tingoshushikana kuti tomuudza sei kuti sisimedi vapfurwa vakatsva zvafamba sei. Iye achitonetseka kuti kozvafamba sei kozvafamba sei. Saka nangopepuka tichishaya kuti tomuudza sei. Saka ndopa ndatongopepuka sisimedi muri sei nemuri ngatingonamatai. Right. Ngatingonamatai sisimedi. Right. This is the first ndakatanga kuona vision ndakaudza maprayer partners angu tiri kutotanya ipapo tiri kunamata partners 3 days nasikiri. First day iroro zuva rovira ndopakauya audio namai avo ndopa ndatovasiforwardira audio ndikati guys so ndakaona zvazviya inzwayo audio right. Zvikanzi no ngatitambe takabva tawedzera from 3 days ndobva kwanzi ngatindei pa7 days. Musi wechi7 tenerai guys handimanzwa audio. Musi wechi7 andika tichinopedza fasting yo ndopakauya voice note handimuzivi ndopakauya another voice note tenerai munzwe. Apa tikunamatira ijeni yekusa hanza ndaenda ndiri murodhi kuenda kusa tenerai munzwe. Greetings, Sisimeli. I hope I find you well. It's Betty, Petronella Spanda from Harare. I hope you well, Mama Moy. I had a dream this morning. Pane kwatachiri Sisimeli. But kwakuchita kunge inini ndandine imba yangu kana kuti room yangu. So pandanda kuda kurara anditi ndakuti reka ndichibvisa mapilo ndiningirikine because in like pabed pangu ndine about 8 pillows nongozoinika 2 ekurarisa. Saka ndakubvisa bye ndopa ndaona kuchibudikira misoro 2 from your side because mabeds achanga achita kunge imi muri the next room but shanishanisa kwazobudikira misoro 2 kuroom kwangu. Ndobva ndatoti Sisimeli onai tumababies twenyu tapindikira muroom mangu. Ndobva matotenderera. Ndibva ndangoti no it's okay ava vana regai varare. Ndobva ndakutovasudurudza pasite indakugadzira kuti ndirare paningirikini. Saka ndachinja ndapfeka ningirikini dzangu dzoti ndirare. Ndopa ndaona hudi iri mwaziva aya takambopfeka so akamboinetsa velvet like sweat like. One was that imwe yacho yanga iri macotton ordinary ningirikini tracksuit material aya. Ndobva ndatoti koma ningirikinani ndobva matoti ndeyangu andichapfeki you can have them. Ndobva ndatoti ndotoda iyo ine hudi yechi ine black ilebo chichitoseka bye. Ndobva mazoti I don't know how we went outside. Tabuda panze paya kwakuchita kunge musha setting. Saka takuchera mvura takudii. Saka takudzoka ndobva ndati no Sisimeli musapinde mumba umu.
sisimeli musapinde mumba umu. Ngati aiwa takufanirwa kupinda. Ndikati no, dhota seyadhoiri rakavharwa, but onai rashama. Mumba umu mune munhu, ndiri kutoona shadow yemunhu. Although munhu wacho akapfeka zveblack, but ndiri kutoona shadow yemunhu. Ndobva mati aiwa muna munhu chii zvenyu zvezvo zvamunowanzoita muchitoseka. Ndobva ndati aiwa musapinde sisimeli. Then muchibva mati fambe makuzosvika kudhoo yakuya. Ini ndandiri kudhoo entrance. Imama kusvika kudhoo kuti mutene munhingiriki nemupinde mubedroom menyu. Ndopabva pabuda munhu anga ari in all black, murume abva aburitsa pfuti. Indobva ndati sisimeli. And then he fired a shot. Then I woke up. It was around 2-3, times there, where my revelation and stuff. So I just woke up and I prayed and I said, Mary, whoever is plotting against this beautiful and wonderful lady, may their plans never come to pass. May they scatter. May they never see the light of day. If it's a plot for her to be assassinated in South Africa, Mwari, rangarirai mwana wenyu, rangarirai mabasa ake. So we need to pray about it. Right. Saka ndozvandasangana nazvo. Right. And muri kuona isemu wiki zvakaitika ndakuinda kuSouth Africa ndatowa zvinda South Africa zvakatanga ndakatanga kutozviona ndakarara. And it was so rude. Ndakatomuka ndakabata mudumbu ndatorohwa nemabullets mudumbu. Handimona. Ndobva ndatoudza team ranga kuti guys wapedza ndarota that's strange. Handimona. Ndobva ndarisiva voice note mangwana. Ndobva kwanzi 3 days tichinamata musi wekupedzisira we7 days kuti uya iri. Handimona. Ndibva ndati guys ndobva ndatoudza peto nene ndamona mucomment section ndobva ndamuti you know what my sister ndombera kuti ndinamatia muri kwamuri koko. Ndobva ndaudza madha vaya vekutanga vaya because munhu mukuru. Ndobva ndati ndabatai muri ndimai vari kuma 60 towards 7. Ndikati ndamatai muri koko. Handimona. Ndobva vatopindawo pafasting koko. Ndobva ndawedzera fasting pandaikuudza kuti guys ndima prayers handisida zvokutaura paipai. Handina kukwanisa kuudza kuti chichanga chitika because you were not going to maitozofungwa kuti simenotsvaga clout. Handiti zvaitozobuda kunzi vatanga clout. Saka I just kept it to myself. Ndobva ndanyarara. But zvakaitika kuti izotaura kuti vanhu veku-SA vanoziva nevanhu vekuno ku-UK. Taitine group andika rekuenda kuDurban revanhu vekuno ku-UK. So mugroup now I told umburo daifamba naye andika best bomber wangu Susan. Ndobva ndamti Susan pane zvinhu zvakaitika. Ndobva ndamutsanangurira my vision. Ndobva ndamutsanangurira mavoice notes. Susan akazvitora lightly. Ndobva ndamti mavoice notes. Anza mavoice notes akati saka muri kupena kuita sei. Ndikati no, I'm still praying kuti ndoenda here kana kuti ndorega because I can change my flight to Zimbabwe. Inini ku-SA kana mwari wakonfirma I can bring security. Ndikati I can bring security can be there kuDurban. And one even to Joburg. But when I need God to confirm what in data state. So we were praying for confirmation. So then I have to cancel electrical and you got no imbomira. And when after I went in a chain, you got to sound the group, no 2,000 group on the same already back to cancel UK. And when that's about Draco essay. And one then as the time goes on, and God's vision, so yana mining my chankata, na Ivo Sikiri, Vakati no. Marakuti endai ku-SA because ndandave hanging by the thread kuti ndiri kuchinja kuenda kuZimbabwe kana kuti ndiri kuchinja kana kuenda ndiri kuda zvipi. So we waited for confirmation. Towards ndakuenda ndopakati no, God has confirmed endai ku-SA. Kuna chaitika pane zvinogona kuitika but hapana chinobudirira. Ndobva ndati okay, also inini my heart papo yanga yave at peace. Andimbodzati mwoyo wako unotaura. Ndobva takati bo. Ndobva ndati Susan takuenda. Ndobva ndapinda taenda naSusan tasvika kuDurban kwakuya. Ndobva ndangoudza vanhu ndikati guys pane zvinhu zvakaitika tiri ku-SA but ndasingadi kuudza because ndaisati munozocancel ndokuvhundisirai but niyakambira soso. Ndobva ngoti you know what, don't worry about that. Titose panapa tofamba tese munhu achienda. Ndikati ndangoti ndikuudzei in case pazoitika something. Handimona Louis achizouya ndakambonetsekana mufungwa. I want to be open guys. Louis achizouya ndakanetsekana mufungwa kuti Louis anofamba na veko andika because inini ndakanga inini kwa vision pakaya kwandiri andika vision reuya neface. Handimona saka ndaitoziva. Handimona vamwe ndovakaenda madreams but ndaitoziva hondo yangu kuti iri papi.
ndaitoziva ndachangobva kumushungurudza remember ndipana ndachangobva kumushungurudza zvokutodaro anomaona ndopakazonochinja kambani yako inoisa kuna vaelton ndibva kumushungurudza ndobva ndati manje Louisa acho ndinomuudza say how do I trust it because I know Louisa way back before atombori nepage before Louisa mwana wepano anga ari mwana wepano zvokudaro anomaona achiuya like now how do I apa ndakuzomuona wana vheko ndinomuudza sei zvakandinetsa then I hatozvizivi Louisa ndakuchitaura nhasi then I started praying about it ndiri kuko kuSA ndikati Mwari give me a sign should I tell you or not anomaona should I tell you azive or not because ndikamuudza nechonge ndiri kuda kumukanganisa ushamwari hwake navheko kana kuti ndikamuudza anozvitora seiko kana ndikamuudza kana mwoyo wangu wanga kuti guys let me be honest with you guys Louisa sorry nakuudza izvi but I want to be honest baba Shakira varimo vari kundinzwa baba Shakira knew everything what was happening and so vakabva vanditi nini Louisa yes munomuziva about that. How are you going to trust it right now happy vehicle location? Hani maona. Munoziva sei kuti because munogona kumuudza obva pa vehicle location tipakati. Hani mashona. I am not comfortable with the whole situation. Ndikati you know what? Tambondisvitsa pano ndimwari God will give me an answer. I prayed about ndinaye Louisa ndefamba naye but ndaenda mata nezvazvo. She didn't know anything. Then that's one ini guys ndinotora fun because andinyanyi yoda kuzviita diplomat because calling iyoyi kai ndinoivhunduka zvisingaiti. Ndoitya. You know, it comes with so many challenges. You're calling a shunch a corner, Nick and one. And he no, but that's all. We're all going to find what HP to know regarding moods. The damn days and that Louisa, we are part. The Louisa, we are not together. That Louisa, Panay, but I don't know how you're going to take it. And I'm trusting you with this information. Kuti, I'll say, I will not go out with Judas because I just see it right now. Kuti, Munari, genuine the whoopee. Nona zvandakamboitirwa naDhumebi ndakabva ndatomuudza ipapo ndikati zvandakakamboitirwa naDhumebi handambofungira ende handinambo angle yakandivinga naye I didn't see that one coming kuti anogona kundiwachisa nemwe angle so right now I'm very much skeptical even zvandoda kuudza but my heart is telling me kana ukaburitsa ukatengesa kumunhu iyeye that will be up to you woziva kuti zviri kwauri and ndakatomunyepera kati the only one whom I'm telling right now hakuna munhu ari kuziya ndobva chisisi ndobva ndamudza Louisa aide fishe UK so ndobva ndapedza ndikati kune maaudios aripo anditonawo but maaudios adamuplayer akati ari kuconfirma saka kunogona kuitika anything kunoku andiona saka nangoti ugare uchiziva andiona ndobva kuti angasvika to that akachitanga kudhauta Louisa ndikati I don't know but nangokuudza tikuinda kufara tikuinda kunotamba 2 days gone 3 days gone hapana chaitika day 84 animaona tiri kutempo kana tiri kurangarira tiri palive tikuita live tiri kudya tiri palive animaona boom ghost rauya hanzani ghost rainzani pane ghost rakauya rikanyora kuti sisimene ndakafara kukuona ine zviro zvisingaiti ndoda kutengerai lunch muri kupi if you still remember riri ghost then ndovanangoti vanazviignore but uyu manje taimwa ipapo munhu angasingamusize namwidoro so she was not drinking anga ari palive aiona macomments ndobva kuti tatega ndobva kuti simeni and I don't know ndobva kuti sisimeni nezuro takamakaendepi koimini munhu yanga chakakuonai ndikati tinova takamboenda ngawanesiro because aive nesiste ndi munhu andofamba naye ati ndiye munhu andaive naye zvikati takangobuda muno tikaenda tikadzoka pano takambosangana naye ko munhu ndikati munhu here size ndobva kuti no size ndiyakatanga kutotindisa kuti tizotsvaga kuti munhu uyu ndiani titerere kupinda story Lois Nyati Lois Nyati ndobva kuti I'm not something is not right in comment tikati just a comment tikati no ndobva ndakati ngatitsvage munhu totione ndiani timuvinge ndobva takanotsvaga Lois Nyati yayi takuona Lois Nyati ighost sisikiri ndokumbira kuti kana enda mauya ndasvisa green but andatombokwira mani vanombokonai muone my best bombers my best bomber guys andimaona my prayer partners vanhu ava vanoti advisa zvinhu zvokuti ndikanetseka ndoenda ikoko ndoziva kuti ndodzoka ndapo andimaona kwavari kuna mai nini mai Changata ndodzoka ndapo because conversation dzedu vanondipa mashoko mawords machapters kuti verenga yapa masongs mwoyo wangu unohila nevanhu ivava ndobva ndatarira kunotsvaga tione munhu yaighost ndobva ndatanga kutrace manje munhu yaya chionai handika ndakatora mascreenshot ghost iri rinongotamba navheko rongofollowa vheko neDiamond Migration anomaona ndo vanhu varinofollowa chete ghost iri anomaona ndobva ndatora screenshot ndikati iwe uya pano ongori right
Hanimona. Kubveko ona tasaona munhu akufollowa. Ndabva ndichanza loser aona. Ghosti ratagona ndiri kufollowa Vheko, riri kufollowa Diamond Migration. So what's going on here? Tikati ndobva ndangoti apa tinei naro handisi zvikanzi uyati anga chida kutengera lunch tikati lunch tengwa neghosti makosanongomana. Ndinauziya. Maxine. Hanimona aiwa after live iyoyo masikati andika vakatika kupinda mamessage. Sisimeni muri papi. Ndoda kuya ipapo. Hanimona. Uri papi ndokuya ipapo. Inini manje same musati kana kwakamboona kana kune vanofamba in the spiritual realm guys. Kana mwari wakupa vision. Kana ukarota kana chinhu checha kunomanifesta. Is either hana yako inokuudza. Hanimona. Hana yako inokuudza kana njere dzako dzinovhurika. Same time pandakareceiva that message hana yangu yakangoti ba. Hanimona. Ndobva ndabvunza yangu rangomerera kudai so. Ndobva ndati it's happening. But ndawa ndakaudza. Ndobva ndati Susan. Tatatoka takawanda ndobva ndati madzimai. Ghost rera rakachitogwa Susan transfer message ishi. Ndobva ndamupa namba dzaSusan. Ndikataura neushu. Susan ndobva ati zvikanzi muri papo ndiri kusvikapo. Hanimona. Guys, takabva tasimuka. Chinzwai, takabva tasimuka. Ndobva taenda kune salon iri muna point. Andisika muna point kunoiva necherezi kumusoro. Ndobva tapinda musalon. Agara musalon muyamuya andika zvakaitika tiri musalon. Tera zvandiri kukudzai. Zvakaitika tiri musalon. Munhu akafa kuti gadzira musoro. Akati tinongodhanzi I'm running later apa tagara dzimwe 20 minutes. Andika tangogara. Ndobva ndati mukadzi anga aripo saka tetwa nguva ichitakadai so. Ndachidini tibude kweza uyu munhu akabva isaimwe message akati send me location yepamuri. Andika ndoda kusvika ipapo. Right. Ndobva Susan atsenda location nefoni yake yemunhu yawe. Hanimona. Tigere ipapo. Hanimona. Ndobva ndangoti you know what? Ngatibudei panapa hande atibvei panapa. Takamira munasipo. Ndobva tangosimudzwa panzvimbo. Guys, I don't even know how to explain this. Honestly speaking, never kunizwisa you can understand me. I don't know how to we got up from there. Ndobva ndangoti hande ndobva tangononga zvinhu zvetenda kubvisa makepesi chichibva tangobvisa zvinhu. Ndobva tangosimuka. Atinaenda kure. Takasiya saluni iyi yanga yakanaka. Ndobva tanopinda mukakoto kana mukasaluni. Tichingopinda musaluni imomo mukoto ndika munhu achibva asenda message. Akasenda iri picture yepatanga tiri. Patiri kubva apa. Hanimona. Patiri kubva pasaluni tasunga pepe. Ndobva asenda picture. So then you still have the picture. Ndobva asenda picture. Ndobva ti muri papi because ndobva ndiri. Ndobva tasenda picture yepasaluni patiri pepe. Andika atadza sokutanga ari mumotikari. But nakutsa face yake. Hanimona. Zvikanzi amupo ndiri panapa. Ndakudamira panapa. So then ndobva tisimani hona yemunhu yawe. Hansaive tiri 3. Ndochi 3 yanga aranigara zviya. Ndobva ndati Susan ndobva tihona ndikati how did we end up here? Tapinda muno musaluni sei. Tapinda muchimukotoka afara tichika munhu yawe papai. Apa tokona kuti ikona yemota. Patira atotora picha yepana musaluni matati zvikanzi handisi kukuona murimo imo. Kuna point kuti ndazvisika kuya. Ndobva ndangoti who are you? And what do you want? You think you can play? So same time ka pazvakaitika ndakabva ndangoti ndabata phone ndikati Louisa. Everything na Louisa. Tevana ngochasi. Ndikati it's happening. Ndakatodza madzimai ngati guys mu group zvinhu zviya. So ndobva ndatsana ndasenda na screenshot yake ndobva ndasenda picture yatsendera yeye. Hanimona. Ndobva ndakuti wangu you have targeted the wrong person. Ndakabva ndachanga kumuudza inini manje. Ndikati you have targeted. Oh, tevana chumbrace yata ndisiri na chumbrace. Yes, tevana chumbrace. Ndikati you have targeted the wrong person. Because chumbrace akakuti sisimeri ngati azvezvo kuti akuvhunduka hanti ndakutora text ngati dzokerei ndakutora ndikati ndakati kuenda tafika kugadzwa musoro akusina chachaita ndobva ndachitenge nditaure naye ndobva ndamusendera message ndikati you have targeted the wrong person wangu ndisori more dangerous kudarika handika deongo chiza tundotemba nei ngadi usinoda zvawaita izvi handiona yewatanga kutoita imaji yauda kuita hawipeds handiona you are a ghost. I know and I know what you are doing. Ndichikombeza ndandobva ndafondora ndakafonera handika ndobva ndava panamba dzake akazenga kureceiva makosi mamwe achibva kuno kuuk mamwe achibva kusa ikoko handiona that was it handika ndo pakangoperera game neakaunti ndokuinda ndokungozopera zvakangodaro pakangofona ndokungozopera takazodiskasa nyaya iyi yanyaya kuti and then what happened to that ghost kora inepi ko what happened
kuudza vanachtikoma ndikati guys I don't know ndakudza madzimai kuti I don't know tasimuka sei pasana vakati ndangosumuka ndikati season hande shumure hande vana kutora zvinhu vangotemera hapana munhu akabada naro vatangobuda kanopinda next saloon ndobvasara tichika patakatiri ani maona ndibvashangopera ndakamuudza feni WhatsApp ndobvati zvezvo zvawakaita zvezvo next time ka rimwana mudiki gire pasocial media satori personal handika but ukatora chinhu personal next time ka we won't miss you usadaro zvawakaita zvezvo usazvidzokorodzi inini ukanditageza nenzira dzakapusa haundisvikiriki ndobva ndangoda hana responda till today anyway ndomaityira zvakaita Louisa was there handikuti benchi ndiri kutaura zvinhu izvi zvisina vanhu vari kukonfema nyaya idzi mukati maiti vamwe ndinoreva nhema wanzi why was she giving a ghost location no food taida remember kuti apa zvanyatsorejesta musoro remember hazvina kurejesta musoro munhu auya palive pane vanhu kungototaura tiri kutaura handiona saka taingoti havani munozasina munhu anochasa vanhu kwanochisa magosti apa vanenge vatochasa kuprotera mabasa avo ungazozivi handiona mwari zvaivanguti zvitika zvakazorejesta ipapo pacho but we knew kuti taitise kugodzi kana pane chaive chazotika so now munhu akafanana naiyeye wokuti ndiri kufamba naLouisa wacho shamwari yake wari kufamba naye and then obva aita otumira vanhu because ane vanhu vake obvious vandika otumira munhu wake kundikikiri kuDurban pana broke it means kuti hana basa chero twaitei kana twaita sei hana basa animaona hana basa so akuna chero team of Durban yatinamboriudza hapana zvinongotsika pane vanhu ndaive navo pahotel team vasikadzi 4 vachakabva tiri kuUK kuno ku4 naLouisa namainini namukoma Gordon namabachakira nasikiri ndo vanhu vari kuziva nyaya naAnnabelle Masvati because Annabelle chimwe changu tomutaura nyaya naAnnabelle Masvati chete otherwise hakuna mumwe munhu aiziva nyaya kana kunze kwandodai hakuna Louisa andozviziva pakupedzisira saka this is the type of a person vatiri kutaura kuti vheko gaisira chokwadi hana mwoyo handimaona but usina mwoyo vheko this time ukusakana nemechi dzako because right now vanhu vakatsamwa ende ndiri kuudza handisi kunyepera handisirini ende handizivi but upenyu hwako iwe uri kutozviziva ndosaka uri kutsvedza uri kutiza uri kutsvedza upenyu hwako it's hanging by the thread wangu vabereki vako teuteko even told you kuti vabereki vako vakuudza vheko kuti hausi safe zvinhu zvako zvauri kuita izvi tsiya iwasiyana nazvo your parents told you your mom vakakuudza izvi but kuno social media unouya hako woita flaunting yako chinondibhowa vanhukadzi kana nditi kuda kunyengwa here kana nditi mune hosha here handihwisisi vanhukadzi vakawanda mucomment section munoti kunyepa vanomunyepera vanomuvenga vane godo mazimbu yaiwaya madzimai asana kuchema pamusi kuvanzwira havasabiya havasamuona mai vakadzi vari kuchema kuti ramara hamusi kuvaona vose vagovenga vheko vanhu vese ava tikutaura gurupu rine vanhu more than 70 people vese vagovenga vheko vese vagovenga vheko chete vanhu vese vagovenga vheko vanhu vese vagovenga vheko imi vakadzi munenge vasikana munenge muchipesvuka nevamwe vakadzi vanhu vanotoonawo ipapo handioni unoona chitopesvuka akunyepegwa vheko hadaro do you know vheko do you know him iti yamunoona pasocial media guys asizokadzi dzine vanhu handiona ekete 9 lives handiona I can come here ndoyamana pandisisimeni but behind the camera nditori mai kumba zvoti mukadiona ndiri kuchechi chako chako munochatiswa kuti ndirizisimeni rontaurisa kudai apa ndivo here vanenge vachitai munotoshayiwa handimaona saka ndosaka even kumitiswa muchimitiswa because munovhunduka zvinhu zvamu handino ndikati chii munovhunduka zvinhu zvamusikati yati kuti mai Scott chikemo makakumbira regerero kwandiri mai Scott kemo makandikumbira regerero simeni I'm very sorry ndaikutukai niye mukomana ndandisingazivi munomhanya vanasikana munomhanya kuno kuzira mako because mune ndichifika kuti damwe muchanyengwa here kana mune ndichifika kuti muchatumigwa pa500 here kana muchatumigwa chii handizivi mwana zvinhu zvakapfava sehonye vakadzi vamwe vakadzi vanhu chichotututi vakadzi vanhu ava vari kuda kuaitira vheko muda kukwirwa navheko ikati muda kuti unoshaya kuti chii hamuna
kufarira munhu guys. Yes, munhu ane munhu anofarira munhu anofarira. But kana paitika pane vanhu vari kuchema. There are very people who are coming vari kuchema. Hanimona. And then moramba muchimira kuti ndizvo muchituka vanhu vakatorerwa mari. That's not fair. That's not right. Kana munofarira munhu but panguva dzakapana zvindari kutataura chinhu kungodarika hako, wongodarika. Uyakuseri koni. Ati mazvona. Please. Kana usina chekutaura zvinenge kungorega kungonyarara apo panotaurwa nyaya dzongodarikawo unomufarira kana anyora zvinhu zvake zvaunomufarira unomufarira kupedzi kwake. Kwete kuti vanhu vese vari kuchema vanhu vari kuuya vachichema vakomana isi easy. Ndigoma dzakona mai vanenge vasungira madhumbe vasungira mari muri vazhinji muri vana madhumbe imimi. You know how it is. Moita mapizza mu South Africa. Munochowachira ma 300 and 200 kuti uzoiredza kusvika 4000 nengwareza sei mari yoyo. Uyu vanguya okutora mari achibhilivisa kuti ndokwanisa kuchinja life dzenyu kuendesa diaspora ende ndinoenda kunokuzirira. Ndamuya kuseri uya WhatsApp namba yangu yakapinwa kwe. Moenda kunokuzirira. Amudzi kucha mwari, amudzi kunyara here. Tozviziva kuti muno zvamunotaura vanotaura guys vanotaura ndakavawa vamwe vachitaura kwadzimve kwarehombe vane vachitaura kwai anogona kudii ameno zvamunenge muchitaura kuti anogona kulambasa anodii but ndo zvamungabva mati momirira muchituka vanhu vakabikwa mari here zvokulambastiwa zve5 minutes zvino anokulambastai mose akapedza pane akandipa machati vachitaura kuti iye vheko achitaura kuti ningira tobva kutomunhingirira nhasi ndakuenda kunokwira wechinhamba 4 ndivo ndakuenda nokwira vasikana chandova kundivinga vega here saka ndinongoita zvinhu zvavanenge vachida. And pass screenshot. I'm like, saka vanhu kadzi vese nevakadzi vanhu vanenge vachiti bhosi vheko lupa vheko ndo zvamunenge muchida izvi. Ndo zvamunenge muchida. Akasiya tamba masikoti rafu. Akatiza. Akavasiya nechimwana. Iko zvinezvi vari kutotraya kuti vararame life nemwana. Iye aripi? Nowhere to be found. Zvipleasure yayo 5 minutes yekuti vanoda kumuhwawo kudai vachivana nemari haana chinhu vheko vediwe ndakambozvitaura pano ndikati vheko haana chinhu guys haana chaanacho ndakambozvitaura pano vanhu vakati he ndikati mari anotobhadhara renti chekumunyaka yaibhadhara renti imari dzenyu dzevanhu ndo dzaanenge achitora chinobhadhara renti muda kuti ukudze chichema here nekuda kukwigwa ikoko vanenge vachidifenda vanenge vachidini asi vheko run hauna kwaunosvika uri kurana iko zvino uchamira mhanya kumhanya chaizvo mhanya 360 degrees uchamira manje hauna kwaunozomhanya uchisvika unomira usatambe social media kana uri 419 don't need a spotlight yeah kana uri 419 you don't need a spotlight usaimba spotlight kana uri 419 because unoswera wanhongwa pano unonhongwa social media inokunhonga 419 usatambira kupa social media because zvinongotora one yakangoti pangoti one chakateteka zvaendwa one ndakutomhanya newe kola Hello, Sisman. yes kola Ndikumbira munditise kana kuti pane zvandakuudza. right saka ndikuona guys kuti hazvibudi zvochera hazvibudi ite kugara muese hana asi kuti kugadzira bepa rekuti uende kucanada miswai manini miswai guys ndafara siri kuti raitina kuti nekumagrupu ikokoko handi mazvona vanhu vakuziva because akachitonyora mumagrupu kuti kwai handikupi kwai hamene nyika dzekutaurwa kwai nyika ikupiwe imi zvakaoma
Ruth isusu hatisi kumutsvaga isu ane tichazongomuona kana ave pamba hatisi kumutsvaga isu tinoenda yesu hatisi kumutsvaga isu ane vachamubata sa hatisi kumutsvaga tinoenda yesu makambona tichiya tichiti naivere tiudzewo kuti munhu yari kupi hatisi kumutsvaga isu pelini tiri kutoya kukwidza ri kunetsa isi kuda kukwidza mhendo zvekuti yamatora chimombe chailo titoni 9 naye hakutatenda shuwa kubva rini chikwama tesa pano hanokolaitenditawo zvemastars 9 ndinogwa hondo dzenyika zvine zvinitori zimbuya ri pakona certified zimbuya ri pakona zimuroyeri necertificate reuroyeri akasvika kutoroko kwamutongo kusvika kwarare asi hamuisi masters isaiwo masters apa guys hamusi kuona kuti ndiri certified zimbuya isai masters guys isirewo hasi muda kusoda neni pano ndiri nyaya hobokai semunhu ane mazuva asipo isai masters apa ndisore neni orona kutodzima zvangu ndozomenu zoyapa eslin ndeita kuti Hi, Smelly. yes zviri sei This is Aitango Marisei. tiripo Ini nangu Smelly ndrongo kusupporta. Thank you so much nekumira ninyaya yavheko. Inini from day one muchitanga kutaura nezvavheko. Vheko hana kutombobvira namufarira. Vheko ngatongonyangariswa because atone mweya waSatani. Even kana uyu anonzi menti kwakanyatsa kubatwa chaiko ka mafaniza ari kutaura. Akanyatsa kubatwa ka anotaura. Vese namabridge vanhu ivava vakanyatsa kubatwa chaiko vakaiswa pakona vanonyatsa kutaura. Imbwa dzevanhu. Vheko ngatongonyangariswa ndiSatani. zvino nhai vheko kana uchiti vanhu vachiti nyangariswa unohwa sei kuti nyangariswa zvakwaona basa unohwa sei Kutongoiswa anotongoda acid uyoyo yekuti apere achirwadziwa because ana moyo ana kana moyo ngainde kujeri anotongoda kunyangariswa because vamweni ndichiurangarira mweni mukadzi so aenzi nemurume wake usatombosvike kuno usina mari iyoyo just imagine kuti ari kushaisa akastroka izvozvi kana akastroka izvozvi yesu spika rimwe hospital nenyaya yemari dzodzi apa wakaenda vanhu vangani 100 watameno koko mabp ese wayo saka zvakangofanana nekuuraya munhu kupa munhu stress ka munhu achisvika pakustroka ka zvakangofanana nekuuraya munhu because hauna moyo paunenge uchiita chinhu ichocho anga asingafunge kuti zvinhu zvandiri kuita izvi zvinozobata sei mumweni which means haana moyo ngatongonyangariswa vheko anotondibhohwa anotondisvota big time kungoti zvangu handina zvandingakwanisa kuita otherwise ka uya ka ada kutirwa naye zvototi pakatonzi mazimbabwe ese abatwa ka kunomurova am ready. Right, Kola, thank you very much. Kola Kagumbuka. Thank you, Valeta. Thank you very much. Yeah. Right. Akagumbuka Skana, right? Hello, Susan. Hello, Susan. Right. Which one? And the boy, yes, they couldn't shungoro the shame. Inorwadza. Ivo vanhu sometimes vanhu vacho havanzwi ndozvinobohwa. Munopiwa yambira so anongoramba vachingonoisa mari vanofunga kuti mari yacho inobva inenge anozoidzosa achitadza kudzosa iri kuchema nevamwe vacho vanenge vakatorerwa mari vanenge vachiti kuita godo katiri kumuitira godo isusu godo rei ramunoitira vheko honestly speaking vanhu pane panoshandiswa wedhi rekuti godo nemunhu wacho uri kuitira godo anenge aine chii but vanhu havanzwi iye mari dzacho idzo ziri kutaura kuti anodzwana kupi iye ari tsiro yemubhuku zvaike anoidzwana kupi nyange zvikanzi abatwa enda kupolisi akanofarirwa mari kudzoka chaipo anoiwana kupi mari nekuwanda kwaine mvura 1.5 million ende dzakatosiyana kuti imwe ndeye mapula mamwe maranzi mama US dollars inobvepi vanhu vachaita stroke vamwe vachazvisungirira nditozvitaura ndakamira kudaiso nenyaya dzemari. Thank you very much for the stars. Iwi Victoria koenda kurova ngori tuko Victoria mazwana. Thank you murungu wangu. Thank you Victoria the masters. Thank you very much. Zvakaoma. Zvakaoma. Iye zvinawanda akawanda kwakusira vamwe vanhu tichidhila ine macases akuzosarenda kambani akatoona kuti chimoto chaakabura chacho hachagona unokatsvaga wokurasira. Ivo vadzidza mukoma wako piwa business rinopiwa mahara business charongonzi ndonzi
Vakatadza kutsvaga uziva kuti zvinonge zvakamira sei. Bhizinesi chairo munhu ane bhizinesi raungoyondipa kuti zvigobuda. Thank you for the stars. Thank you guys for the stars. Oh, Kumba Victoria, welcome back. Thank you for the stars, guys. Vanhu anikona varumpu vangu rangu team iro masters imwe masters ungadi kandaiwo masters guys nasamusvikana pa 15k yo kandaiwo masters ana utsinye mukomana wayo Veko anoda kubatwa mbobviswa nzeve mazvigunwe zvatobhoikana akandibhowa munhu uyo. Thank you for the stars. Thank you for the stars. Unozati chi munda ndio mwewe chisoja here. Thank you doc. Thank you for 200 stars. Kuda ndio mwewe chisoja here wana wewe kuti hana kana basa nazvo hane nazvo anongoti tierwa zvaita. Amen. But nekufamba kwenguva kandiye munhu achafa akanyena masembwa. Firo yake Thank you for 200 stars. Thank you 200 stars. Thank you guys. Thank you guys for the stars. Firo yake chamurwadza haazozivi munhu anenge achamuuraya ndiani because acreata maenemies akawanda mulife make. Thank you for 100 stars. Unoziva chiri kuita ino zviraikina kusati kutotiza kwari kuita asagari panzvimbo. Akuzviziva kuti kuri kupisa anoona. But utsinye wanawo wanotokona kuti uyu Metiko shamwari yake Metiko. Mukoma wacho akarohwa nezuro. Antika arohwa nezuro akazviona pasocial media kuti munhu akarohwa. Akafonerwa chiudzwa. Thank you for the stars. Akafonerwa chiudzwa nhasi. But haana kana kuti aise kana anything kuti ativediwe vanhu ava akanyara kuti si. Imagine. Akanyara kuti haana kana kuti abvunza kuti kana kuti chiyera hapana. Akangonyara kuti zivarohwa ava ndezvekwavo ndamozvirapisa. Kana kuti abudisira kuti vediwe mwamuri kutsvaga ndini. Ava vanhu havachanozvisana nazvo. Ungovanunurawo nemashoko ari zi zvake. Kwaari anenge achingoti wanzwa better life goes on ndozvaari kutoita. Why is he quiet achirega kuadresa nyaya dzake? Haadresi kuti anoadresa chi anozviziva. Anoadresa chi? Vakurite kwaari kagataura kuti ndipakati kana ndangozvinda polisi kana kuti ndauya makandipota ndikudiwa polisi nini saka ndauya polisi muri kunyepa. Oita munopira polisi. Zvakaoma. Alright, sismel iri bo. Alright, iri bo sise. Ndifoda kuinonetsa iyi. Ndatofanira kuzvinzi. Zvakaoma guys, utsinye chachawo anokutsinye. Izvo zvamuri mugoinda Metiko wanofamba naye uyu. Wanga achifamba naye uyu wanoetera mabhiricho. Anoetera mabhiricho. Ndikutaura kuti hama dzake vana vamini vake kumushango akati uyai ndikuitire mapepa. Vakatengesa mombe vakapinda muSA akaenda kumba kwake ndio vakazombonobatwa kumba kwaMetikoka. Akasati information yese tinayo. Anoona akaenda akavatora mari vedu vari kungodzembeka vatosikamuka vari kungombeya vari muno hakuna kwavakaenda nhasi vachingonyepwa penya apa padhuze mapepa igara ichi kusvika vasina pekugara vari muno muSA. Ndifuna kutotora time chingoti ndingai 80 vana vamamini vake vane same akavaridza keshi. Hakuna munhu akabuda akaenda vangonzi ndondwari mapepa anoita zvino hatozika muti vari kupi vanhu ivavo vana vabamini vake mwana wabamini vake nemukadzi wake. Thank you my types and masters. Mwana wabamini vake deauya pano Lipson uripiko naiwe Lipi kani iye Lipi akudze kuti aibhilivhisa kuti kudi Lipson angadi akasvunura mazito pakaenda polisi paya kumba kwavheko Lipson ariko ndopepa kusvunura Lipson mazito ipo paya ndopepa kusvunura Lipson mazito akadi akataura kuti haakoma no regai ndimbohadhira ndiri kuno kunimboita ndiri kuita ndiri kuno kunimboita hangu connection dzavo dzakacha kuramba kukwira ndimboita hangu zvedhikikiri zvekukanya dhaka rangu ndiri kunoko. Dei akatoenda kunoti vedu vanhu vari kuvaka ndipewo macontracts ndikubatsirei ndivake. Dei akatoenda kumberi kosi taimbomutsvagira basa isu. Anomaona taitomutsvagira basa isu. Kutambisa kusisa mwana nemukadzi wake kuti vaende kutenderera kuDubai uku. Kunovatenderedza muDubai Anomaona kuti muvanimo muDubai
Asi Veko anobika mafilimu guys. Hello Kola. Right, second but we are for phone. Hello Kola. Ma, muri sei senyu? You right kanjani? Right, Kola pa Facebook sorry. Hello Kola wakura pa Facebook. Maswera sisine. Mushe kanjani? Handiri bhoini. Eish Veko yatonetsa. Veko kana kabatwa ka haasi kutomboda kutosungwa kutovharirwa kutopedza nguva. Arikuda kutongosentenswa straight because kune vamwe vanhu vatori pakoma chaiko nestress. Vamwe vakatengesa motikari, vamwe vakatengesa zvinhu. Nenhau yekuti unenge uchifunga kuti ndikadai so ndikaitawo ichi veti pamwe pamberi apa pa 2 months to come ndendakavha. To find out kuti munhu wachoka zvaari kutoitaka ari kutorobha fellow human, munhu akakufanana naye ari kumubira. Akutora. Ari kubira munhu akakufanana naye, ari kutambura futi kuti aone mari yacho. Ari kubuda ziya makuseni masikati haasi kutorara nekumba kuti aone mari, wouya wotora mari yacho. Kutosunga chako kakupedza nguva. Pedza nguva chako kusunga, kupedza chako bosi kana vanhu vakaskema vakawanda. Izvezvi vari kumutsvaga akawanda. Vanomutsvagirepi? Vanomutsvagirepi? Nasi problem yevanhu futi isusu vanhu vacho. Tine full of I know. Nyange ndikanzi ndiri kuskemwa ndakutozama chete zvotoramba ndazama. Unoti wesa 100k. 100k kuti you can start something. But chiro chisanga ku 100k kachanga wambotasa kuti ko iye wacho asi kuda kuenda here kunze. Plus pani part of it makatomboya mukachitaura vanhu vakaignore. Vakati hatinotoziva zvatiri kuita. Weka full of I know katinako so. Ako kavalidhepe zvinezvi varipi? Vari kuchema mari dzedu dzaenda kana kabatwa dzichadzoke. Chiri kuitika manje ndechekuti kumagurupu kwatonaka manhamba ari kukwira every day. Different people coming. Ari kukwira every day magrupu aya. Arikura vachingotora zvacho. Amen. Maswera sei mama. Yesi soko zviri sei? Ambuya angu chaiyo ambuya angu apa. Masoko wangu zviri sei kosoko? Ambuya chekutanga ndoda kutoti izvozvizvi nyaya yaVeko makaita sebenzi pano. Anzo muchiimba siku nesikati. Mukapuwa nemanickname mukatukigwa mhuno dzenyu mbuya nanhasi dzinondirwadza nekuti dzakafanana zvakatondibata izvozvo. Mbuya makaudzwa mashoko akadzama, mukaudzwa mamwe mashoko kuti hatikwanise kumatsanangura muchitaura handiti. Zviri kuitwa naVeko zvakangofanana nemunhu anopinda cheche kwapapa. Nyange kazhinji kacho pamunotaura zvinhu zvamunotaura zvinozoitika vanhu vozoti makambo mara zvichabatiri makambo. Kola ndikumbira ngoti gaga kola muzondibata isoni. Zviri kuitwa naVeko zvakangofanana nemunhu anopinda cheche kwapapa mbuya vamamoyo. Nyange ukamuudza kuti uri kubirwa kana uri kuita haabvume. Zvakangofanana nemunhu akuenda kumasowe anenge achiudzwa kunzi uchaita mabhiriyoni ukadai. Asi munhu anenge achimudza anenge aine manga anosvika kugotsuka. Saka zvimwe zvacho kaVeko anoshandisa inonzi psychology. Mushonga anogona kunge asina. Fungai kuti izvo kune mumwe masocialite akapuhwa mwana naye nekuda kwekungoti Veko. Chete. Kuzviona. Iripo vanhu vaitsvaga zita mukada vazotarisa vanhu chaivo vakanamwa heinzi chaichoka. Vakawanda sisimela asi vamwe vangoita rakle kuti havana kuita nhombo. Indongoti hangu vanhu vakabirwa ka ngavatongopfugama vanamate nekutsvaga imwe mari nokuti mari chaiyo kwavachaiwana sisimela hapana ende in no ways hapana kwavachawana mari ndochokwadi. Kwavachawana mari ndopasina. Nyange wakaenda kukoti inongonopinda mukoti but kwekuiwana miliyoni ndokwaasina. Aiwa akaenda kujere ndisanditaura kuti nini atori safe kuti asungwe aende kujere because panze mob justice are safe. Izvozvi sisimeli mushtaura kuti kune munhu akutosenda mari like now muchitotaura dai kune munhu akutosenda mari ari kutoendesa mari ikoko muchitotaura dai. Saka vanhu ka Jana Thomas vanoda kutenda vabigwa saizvozvizvi vozoya vakuchema inje anongoziva nje kuti sisimeri imi analyze tichiisa masters at the end of the day you get your money because nyange ukavaudza havanzwi izvo ndo havanzwi avateerera mamoyo izvozvi itaitei muchitenda kokokora yamusingamwe muchimwa muchitaura nyaya yacho ko inyaya ko chingwa toda kudi
tiringovapoyambira asi ngavatongonamata webata mutsanyo mari hakuna kwavachaiwana simbo yenditla mbuya ndatopedza nemi izvozvo chaiya muri kuita chitokanda mastars mari ngavatongonamata ndo zviripo ngoti mweya yavo vasastroke vanostroke vaitongoveso pamunamata mari havana yavachawana ende zvakatovharana Right, zvakaoma. Kona vachakupinda, alright, soko. Kona vachakupinda hero. Moraisi simeli murise. Right, kanjani? Panapa. Thank you very much sisimeli makazama kuda kubatsira vanhu but maZimbabwean atiterere. Vakatadza kuzvinzwisisa. Amawanda. Vana vari kwatsiko ndozvakafanana nepana vaya tinowina. Asi ndikati guys mukuno wavo 19 mazvinhu zvakakuita izvi zvemaprojekti kumade kungofolowa kozvimari zvakakutaura zvakupinda zvakakunzivisa imari zvakupindepi iyo zvimuchabvisa vakanobvisa uko vanhu vachoni havazwi muchipepedza kutaura ivo vanenge vachitonobhadhara futi mamari saka unosvika kuti hayayayaya saka makambozamabati hazvivatikotaikoka vanhu vatema tinzwi tinoende kanharo katinako so sezvambotaura kutenda mavanga saThomas even kana ukatenda mavanga saThomas kana ukanzi oraiti pamari yaukasenda yaika chingosenda 5k chekuti semukadzi munhukadzi anonzi Poli Mchokoto munhukadzi chaichaiyi munhukadzi anototaura kuti chero mukadivhe kwaambofa akasungwa muchangoenda pamwe zviri kwasista rake Poli, I'm so embarrassed and so ashamed of you. Uri mukadzi vakadzi vese vanochema hausi kuvaona chinokuita kuti ube short asungwe kurevei ngabude kana chizoti asungwe kutize patizoti asungwe kutize ngangobuda kapari munhukadzi haunzi kunyara haunzi kutya Mwari haunzi kutya Mwari chiko munenge muchida uda kudii naye Poli. What do you want kuna Vheko? Taunofunga uchapiwa kuna Vheko chochaona kuna Vheko chingave chii naye Poli? Chingave chii? Vheko hana chinhu Poli. Akutozvitamburirawo. Hana chinhu Poli. Akutozvitamburirawo Vheko uya. Kana chifunga nepeni chochaona kuna Vheko hana chinhu. Uri munhukadzi. Munobirwa in the name of love. Kudyiwa nemurume in the name of love. Ava vakatongodyiwa vati ndokuburitsa kuenda kunoraramisa kunozama kuti upenyu hwako. Don't be sure, my sister. Do not be sure way. Kuna zviri kuitika zvakakurisa kuseri. Akasasungwa manje upenyu hwake huri pangozi. My dear. Kutosungwa kuri nani? Tuzive hedu zvakawanda kana titaure kuti timwe totaura tichisiya tisefa. Hautauri uchidaro pana mwakadzi ari kuchema, kuna vanhu vari kuchema. Ende vakawanda vari kuchema vakadyiwa mari kunzoko ende hatona machabatwe nemapurisa because vanhu vakabata they take justice in their hands. Vanhu vakawanda kuchema kupolisa vanoti havana kuenda kupolisi aipi Vheko ivo polisi ngori kuza kwaari chiudzaka kwaari unaye polisi asi kutsvagwe ivo tinotatisa vanhu sazive paari kugara kwezvinochi atinyaya kuti polisi tiyakamusoma saka mari polisi kune madhokisi. Do you know the doctors at police Mangani right now? All over kwete kumidland chete unoziva madhokisi timangani. Do you know kuti madhokisi ari kupi izvozvi kana kungotaura unofanira kunyarira kupusa here wade kumbomira because tinozokurangaridza rimwe day. Here to resolve because we are giving people a late awareness not to pay money. Anyway, isusu hatisari tichita kuchita nevanhu vasina moyo. Anyway, kutoriwo zvako munhu warida kutongokwirwawo zvako naVheko block take anokwirwa kwakanyarara. Aiwa uyu aritongoda justice chaindo aritongoda bosi akasabatwa anotoramba achikontinya plus munhu chakaitira munhu kana asaka angaona kuti ndakomita fraud muno ndaskema vanhu muSouth Africa anochinja enda another country ochinja zita. Botswana varipota anodzichiwe Botswana meno but pane kwavaripota apindi Botswana vakamirira. Zvakaoma kwacho kune mavictims polisi yakamumirira achingolenda hindi vari munonga kuna kuZambia. Zvakaoma zvonzwisa tsitsi shemu mari dzevanhu dzakawanda dzakaenda. Guys,
ndikuva mundifira kuedha ikuramba kuedha imini guys hamuna kuisa masters angu pa15k saka ina handichadzoki ndine nyaya yahobho but handichachabodzokeri nai ndingangosara kukutosana ndakagara panapa ndisina kana masters ndatichisara kumasters kwe pa15k ndodonha ndodzoka tisore pano iri kuramba Duchess ndikutry kuedha iri kuramba ndazvokufona ndiri kuramba ndatrya iri kuramba guys ngatipushe tichisa masters nasisi vedu sisi vepamoyo sisi vanozama ndikuzama wena but tikuramba kukuedha mamoyo specially tata chikandaka masters guys chinzwe juicy pane juicy mungonzwa wani kuti mune juicy kusero nai pane masters guys zvendoenda hangu pandozodzoka ameno musaende mamoyo specially vanokanda regerakande there's somebody who's happening a criminal right now this goes to my socialites guys my socialites kunzoko tozati tiri kutsvaga mari tikuda mari but guys tangai maita investigation dzakasimba before musati mangouya nemunhu kuti advertise ndofunga madzidza something muri kudzidza something onai kwakukuva vanhu vasina mhosva hanimaona I think madzidza something so tangai mainvestigata zvemakambani izvi hanimaona plus netiko kuti kadambomira kusapota kuti my best friend because zvimwe zvingomura yes my best friend ndikuona ndikarangarira pakasunga pekutanga pepai nekapule yekucape pakazotama cape pake paya thank you for this pakazodzingira paya ndikafunga vana vangu varanyati vachienda kunomuona iwe vanzi ndemunomuona abva kunovaitisa mapassports paya vakaenda iwe dei vaiziva vana vakuti vaifambira munhu akadini moti vaisa vainda kusaziva avaimboenda shemu shuwa ndichaenda kutiktok zvakokona iwe chaenda kutiktok zvako ndaiva ndinopuwa magift kutiktok ane panapa vanondonyima mastars chaiwo ndingandizviitire kutiktok handei sisimeli handei shuwa zvinandide kutiktok ndopiwa hamwe magift kutiktok tiktok ndonopiwa hangu magift auti kutiktok shoko kutamisa nguva kapano vamwe vanongokona hero vakwira sisimeli ndiri right hangu handaswera kumapijama nhasi musawale munhu wese kurutonhora sisimele regai ndikuudzei shiri ichazongobvuta rekeni hani muri kuona ana gumbura vakazongobatwa ana gumbura vakabatwa vanga varepa vanhu vangani vakanga varepa vanhu vangani gumbura anga auraya vanhu vangani saka shiri ichabvuta rekeni one day chete misodzi yevanhu haiendere mahara misodzi haiendere mahara usambonzwe wezvako mamoyo usati wambonyeperwa pamberi muningi pamberi nebasa kutaurira vanhu vari kuramba vachiendesa mari imbofungai kurwadza kunoita basa rechimadhumbi imbofungai munhu shuwa 40,000 sisimeli 40,000 unonotenga stand watenga stand wotanga kuvaka inini ndinotaurira vanhu kuti uri kuno kuSouth Africa ukaisa 200 paside idzo mari dzavari kuswera vachinopa vheko vachida kubuda kunzo musa waste time asi kana muchinopa vanhu mari muchiti toda kubuda kunze toda kuzoita sei toda kubuda kunze chengetei $2 iwayo muri muno muSouth Africa munozvitengera mastendi kuZimbabwe chero mukanotenga kwaSabhuku unovaka musha uchigara inini pano ndakatenga stendi nechimadhumbe kusvikira pariye zvino izvi ndakatovaka vana vangu vanogara pakanaka inini wacho ndikaenda kuZimbabwe ndonokiinura dho kwete kuswera muchitora mari muchiswera muchipa mumwe munhu anenge anongodya akagara achienda hake kutoireti achienda pafoni achikudza kuti ndipe mari yakati kwashota mari yakati vasikanaka ngwarai hatizvide izvozvo ngasiyanai nekupa vanhu mari ndapedza hangu sisimeli tindidonedzai yenyu. Thank you very much, Kona. Right, guys. Panapa panasi maona kuti hamudani pamasters. So me, I am going.
ndoenda hangu kuTikTok ka Facebook zvemasters handisi game ravo havadi kupisa masters havadi kupisa masters vanoda kunesa kumwe saka ndoenda hangu apa nhasi ndakapulana ndoswera pano saka zvaramba zvokuswera pano ndoenda hangu noswerera hangu ndakazvigarira zviri nani apa ndine nyaya yaubho dzatachida kuti tibate wedwe team diaries chaya ndoziva ndizvono Jona Jones Samantha but vari alert vari alert dzina maziva edu kuti dona itinde kuTikTok right guys saka inda kuinda kwa what's your handle TikTok inoziko uri ndimboitarisa kwani zvekuti ndinombozvijaire asi ndakatomboida kuTikTok munhu sindakatombokiusa singatomboiti wedwe range kuTikTok musiwe kuti musiwe anatobva ndine ndakatowana same time papo ndakatowana ndimunganda $20 ndimboita satinonzi kudi TikTok iya nombozvitajaira here zvekutambira kuTikTok iya I'm just another day at Peterborough. here here profile yangu ndikutarisa video iyi mene ndikutarisa kuitire mamwe wobhoka andakanyukirira The fire alarm goes off. Very cold. mundu una kuti ndodove neproblem chaiyo ndibona kuti hatisiyo iyi ndiyo the one yakanzi sisimeli 3 sisimeli life ishi naona ishi notamba hangu zvindege ishi maiona ka yandiyo sisimeli life sisimeli diaries life toenda idikoko ndandaisa target ndikati mukaisa 15k aiwa tocontinue toswera tiri pano hanzi sailingi inobowa chimwe because amoni chimwe ndizva inobowa yasinatiisai masters wani tigare pano maramba muri kuti pakakati pemwedzi pakaipa maramba wani shumakadzi hanzi sisimeli problem isusu mauk tinoisa mari mumagofund ende ipapo ichokwadi apo tinoisa mari mumagofund epano antika nemadonations mamwe akasiyana-siyana pano saka yemasters nesisina but munhu wakundiappreciata ukashumbakadzi handisi kuzviramba hangu ipapo ndozviappreciata kuti magofund zveshuwa panapa munhu akagwara tinopusha aiwa tinopusha zveshuwa asi mumuswande nchiti nhasi appreciate iwo ukaiwo masters ndookuappreciate aka ndookuappreciate aka hanzi state uta paypal kwai state semapaypal zvepaypal zviri kwere kwaichitai kwese mushambotamba game patiktok moita mugi ndakamboritamba kukude game ndikatobva nemari ufunge tichitamba naluisa tiktok uko maybe ndogona kuzotamba naye manheru saka ndoenda here guys matindoenda bhatiri rangu riri pashiko mira ndimboona bhatiri rizere iri bhatiri rakazara kudai kwadzise madzimai dhuku novaziva here vanhu ava vanongotaura vavavaziva here rega ndikate ndiuye neimwe nyaya regai ndikate ndiuye neimwe nyaya and then kuti ndichiya kutiktok hakuiti just because kutiktok ndinenge nda vanhu vanenge vada kuchasa foni kupona saka ndofona nokachifonesa manje saka panozonisaona saka mirai ndikati tisasangase nyaya mirai ndotanga ndangopina paypal ndoona kuti kuri kuitwa here paypal yacho tokontinue kana singaiti ndooneka hangu nene ndangofira mahara izvo zvimburo moenda pasaidi apa ndiri padiet kubva ndimuke mangu ndorandila mabhanana mandorandila ndadla mabhanana angu 3 achi mukandisina yanyisa kumachisa 3 achi kubva ndimuke handichangopunga ndikageza ndikauya pano mabhanana angu 3 achi the whole day andakana kudla ndiri padiet unaini guys ndiri kutoonda were zviri kutoita guys onaika mutsiba kani ngakuda kutobuda guys muri kuzviona here
kuti kamutsiba kanenge kakutobuda hanzi tine nyaya yawopo tinadzo kamutsiba katotobuda kagaisa kanomutora dates fixed dates ipo pandozongoti time ndopapa ndifa kuti green tea ndoita life nichimwa green tea tozobika nguva inguva iko izvozvo 1 2 3 4 totopedzana 5 shandisai tablet rakaza diet riri kutiktok ndichobata ifoni yavo ini nditombobata ifoni yavo kana saka ndakudonha guys ndodzoka ndakudonha ndobva ndadzoka musaenda